Mamor, zvise okay, ndasiri kuona mamessage ndamaona S8 nhasi ndakurumidza ka nhasi ndati rega ndibate time because vanoti he unongoshuruka kuuya mati rega ndibate chii ndibate time handidamboshare life yangu pafacebook nditi damboshare life yangu pafacebook muri kupi zviri sei join me YouTube live stream. Okay, muri kupi mimi chimwandoziva muri kupi ko macomments handisi kumaona handisi kuona macomments handisi kuona macomments ari kupi macomments aya tariro zviri sei tari zviri sei muri sei uri kupi chimwandoziva muri kupi mimi SZ zviri sei mentono comments right Irene Mutawarira Irene Mutawarira, do you know this other guy anonzi Mr. Mutawarira vaiticha paGlenville 1 Shinai Maisara zviri sei Sinotile Njengwe zviri sei ndiri kumbosheya ikandisheya futi kuprofile kwangu yes okay share done zviri sei South Africa Pretoria, oh my god William Ella zviri sei Wisdom Mutumwa Nompungo zviri sei Dion Jera zviri sei Tariro Tremo inina rutendo tiri kuUK tona wow kuri sei kuUK Patience Chaka sei tafadzwa tikasvika last time takati tikasvika pa40 handikatanga kutaura nhasi tikasvika pa50 totanga kukondeya nenyaya yedu handitika sheli nhaye vedu vekandidzore volume yapapai Francisca zviri sei kuDubai nhaye vasikana ndisatamboona wazi kuchikoko kuya uko kunokwirwa zvinhu zvikurukuru zvinonzi chii name ndotokangana zita racho zvinonzi chiko izvi zvakakura zvisingaiti kunge chiostrich chinonzi chii chikurukuru chechiya ndiudzeiwo name chonzi chii zita racho ronzi ziko iroro no iri mhani rinokwirwa kudhezeti rinonzi chii zita racho handarikanganwa kuti ronzi chii camero ndizvo all the way from Poland camels yes raratobuda tadiwana shesei really Mr. Mutawarira Mr. Mutawarira anofarwa nevanhu zvisingamboita ndicha history ndoziva nice munhu Irene Francisca sei tasara nevanhu 9 tisvike pa50 ndandakota story yangu handiti mirai manje mhere ndikudzei pane imwe story yangu inofanira kuita but story iyoyo manje hazviiti kuti ndiite right now that story iyoyo ndeyekuno but inofanira kumboenda pahold story iyoyo haitombodi kuti ndiitaure munhu anga ari involved mustory iyoyo asipo nokuti story iyoyo ka yange nemunhu pasi inoda munhu anga ari involved aripo padivi kuti ndisazowedzeresa zvisupu ndozogona kubvaruka saka pakaitika story yacho murudzi wacho anofanira kunge aripo padivi ndichitaura story anenge ari kuseri kwefoni uko ini ndichase liveti mabwe zviri sei
Gilbert Banda, ndaigare ndaigarira iyoyo manje ka that story ka mukaitoinzwa ka muchatondiseka koni ti zviri sei mukainzwa story iyoyo ka inosirisa but ka muchatondiseka ndikazokuudzai nyaya yacho asi hazviti kuti chii my earbond emuearbond ndakumhorosaiwani Connie T, Rachel. Oh man, tasara 6 tishike nona tangotora chi. Tanga story time. Kwasara 4. Melissa Chinaka, be happy to be you. Zviri sei manje dawanika inofana kumborembera kudai so. Afana kumborembera because Alice Zuwa zviri sei tatenda kwasara in Lublin. Iri kupi Lublin naimi. Lublin, where is Lublin? And this is Lublin. How to move out Dublin? This is Selipa, Fava. Yeah, Tashka 50 story time yakutanga. All right. Handiti pepe takataroti takaenda South Africa. Tikabva ndikazonge taita ma-assignments tikazochinjwa mari ezekugara pakaita nyonga right. Saka story yangu nhasika ndoda kuipedzesa yunivhesiti ndaipedzesa ka ndochiisira pakuti ndakazobva kuSouth Africa ndakudzokera kuZimbabwe so that pandinoita next week ndakutaura kuti pandakadzokera kuZimbabwe saka ndangopedzisa iyi saka pangu nhasi inenge isinanyanya kureba singaiti plus ndakugadzirira mangwana kwandofana kuinda right. Handiti vandati vatandochinjwa maresi tachinjwa maresi vandati kune mukomana akazoenda akanoreva nhemauti ndaenda kwaari ndikanomangara kuti inini ndagariswa nemukomana ndagarisirwe nemukomana saka zvakazoitika ndezvekuti mukomana wayauya nemusikana wake vakabva vabudiswa mimba yataigara isusu vabudiswa mimba yataigara zvoreva kuti ivo vakazoenda kunogara kwanguri kure nechikoro ini ndibva ndasara nemba handiti anga asiri muridzi wemba ndibva ndasara nemba but tazonzi iwe uchigara nemumwe musikana anga ari same stream neni musikana taitoita futi same program tichiri pasame program epo ndatojamba zvimwe makosa taita sociology, communication and media studies ndakaita media studies but ndakaita I think 1 year sociology 2 years then international studies ndo imwe chete neinternational relations ndo yadakaita 3 years then dzinofamba dziri 2 paunograduata unenge une 2 madegree saka ndanga ndine combined international studies kana relations yo necriminology yemhosva dziya chaiyo ndochi dzandakaita because ndaida kushanda nevanhu zverehab zvezvandozva ndaizvida singamboiti zverehab zviya ndichinyesa kuzokuona kuti ininika ndichinoshanda nevanhu vekumajere ndichiita zvokuti uri kuti vanhu ava kuda mujere vachidzokera kusociety ndo basa randaida singamboiti basa rero asi ndakarishayiwa ndakambarishayiwa asi ndo basa rangu ndairida basa rero ndenyesa kuti kana kosi yai yasvika yevanhu vasungwa ndaibuda shavi risingaiti kuti vasungwa vatanga dzimwe nguva ndimboti ndimboenda kuforensic ndikaenda kuforensic ndinozokugona ndaifarira zvinhu zvemacrime ndaizvida singamboiti ndikashayiwa basa pandiko ndichazotaura kuti tadzokera kuZimbabwe asi ndingotaura kuti ndo makosa tikaita asi tiita makosa aya manje tava like chigroup chedu vanhu vaiita course dzecriminology degree recriminology ka taiva tiri vashoma tisina mbonyanya wanda vanhu vanga paprogram yedu yemascholarship tatiri vashoma saka tiri vashoma kudaro zvakabva zvaita kuti neushoma hwedu ihwo kupfuura mamwe magroup aya handizozivi kuti vamwe vaita vana management mamarketing vanga vane that unit katatinako here isusu kana vanga vasina asi zvaiitika ndezvekuti isusu vanhu vecriminology taivonga tasvika about 20 like vanga vari pamascholarship saka taiti kana kuti kanzi kune assignment zvakangotanga zvega kanzi kune assignment hakuna waitanga kuita anzi alieve Avitan zviri sei kuti uri kugara kupi Avitan oh my god ndaona munhu anogara kuThailand uyu asikuziva ndiani Olivia oh my god thank you city ipi okay so ndanditaura kuti pakangotanga kunzi vanhu pavatanga kuti hakuna anofanira kuita assignment handiti vamwe tisataita discussion meaning kuti tikapuhwa maquestions iwo wanga usinganyori assignment taenda kune vangu kunobvunza kuti
saka tiri kuchuza ipi. Saka zvataita tomboti ngatiti for example kwaiva neinonzi victimology kweta inonzi forensic. Angokupai maexample. So pane mamwe makosi ataizoita ekutika anga akaoma zisingamboiti manje iwo anga kunyangokanzi unogona sei wanga usingamboita sei wanga usingambomagoni. Saka because of that vanhu vecriminology takabva tangobatana kubva year 1 kusvika year 3 batana zvanga zvaiye zvaitoryisa zvezve. Saka taiti kukanzi kune questions areleaswa ema-assignments tese hakuna waitanga kujojonya. Ukatanga kujojonya assignment iyoyo ende wanga uri guaranteed kuti uchaifoira. Handiti ndozvaiitika. Saka pane mumwe mukomana handikwanisi kumutaura zita rake but mukomana aigona iyeye. Saka aigona number 1. Number 2 anga ane mweya wekubatsira. Mukomana handidi kureva nhema. Mukomana wanga ane mweya wekubatsira tatomuti professor because aigona kukuinterpretera songo inenge inonzi aigona kukuinterpretera question yekuti munhu wese anenge aita chahwirwa. Taigona kuti alright ngatiite meeting nhasi tine meeting taita meeting na 7 PM dzemanheru toti kuenda kumba kwanhingi. Taenda kumba kwanhingi kuya toti ndokunobikwa sadza ndokunobikwa zvose kana iwe chiunza chikafu chako unonza tonobikira ikoko tose toita meeting. Taita meeting totanga kudiscussa maquestion ose handiti atipa but taita tichidiscussa maquestion pane vamwe vasikana vaviri handikuvataura kuti siti yavo yanga iri ipi kana kuti vaigara vaibva nechipapi. Vasikana vanga vari sitinji ivavo apa vaigona zvisingaiti. Saka tati ye1 ye2 handiti tichibatsirana vamwe vaitowana ma50. Pane mumwe musikana ndotozva kuti akatopasa kosi dzake dzese kusvika apedza nema50-50 ndo zvaingoita idzi dzedzi. Saka isusu manje taizoda kuma7 nema8 manje. Saka toita mameeting edu pepe taita mameeting tochuza kuti number 1 vanhu voti inoita here tointerpreta tonzwa kuti haiti iyi tinogona kufoira iyi toenda panumber 2. Saka anogona kutomboti ari 10 tozobuda nga ne2 or 3 vanhu vochichuza onzi. Saka vari kupika number 2 ndivanani. Motasana kuti alright ini ndotoita number 2 onzi chindai munoresearch. Tonoresearcha tese mwe ouya nemapoints ake auya toita futi imwe meeting. Hayi tatakabatana zingamboiti kuzvikosikana yavaviri. Taita meeting iyeye manje tochitanga kutaurana kuti saka iwewe uchanyora so kubva paintroduction yako inofanira kunge yakadai. Apa pairoro ranga riri department rimwe mukomana ndoroti aigona ndozvaigona izvizvo ochikuudzai kuti nyorai zvakati anga angoriwo intelligent mukomana chipo chake iwe ichocho. Okuudza kuti indanonyora pauyu indanonyora introduction paboard indanonyora so tese taibuda takaita ma90 hataibuda taudzwa nemukomana asi mumwe musi mukomana wanga wakatsamwa saka unokosa zvoita kuti vanhu manje kana muchizoti isusu uyu ndiye chakwesha chemakoko edu unotiudza ende munhu wese anenge angomira kuti chahwa kuti uchati kudini totomirira iye handiti unozoti opokatanga kutaipa oga uchijojonyaka unombafoira. Saka tese taimirira but kuda hatizivi kuti wanga akatsamwa kuti anga asina mari here kana kuti anga ane chi hatizivi. Saka zvakazoitika ipapapo kosi iyoyoka zvokuti inini manje patatangowirira nemwe this other lady of which patakatanga kosi musikana enda asingambonatsowirira ndaingomuzeza ndichimuzeza ka indasatoziva kuti anotaurika naye zvezvokuti muri pachikoro but unenge uchizeza mumwe munhu kuti anotaura nevanhu yei akaita musaladi kana kuti akati anogona kunge ane chiki handiti kati mumwe musi vatatosongotanga ngota naye plus anga ari married zvezvokunzi kana munhu akaenda kuchikoro unenge ane mota dzake. Pachikoro apa pamune muri ikoko apa muri kujoni une mota une murume wacho unofulaya chiya kuzomushanyira apa utodedzera kuti ndine imba kuZimbabwe nditori nemba une mwana handiti zvoro kuti zvinhu zvake zvese zviri muorder iwe zvako ndo zvakabvanganyuka. Saka manje unenge wakurya manje kuti ndikaenda kune munhu akaita seuyu ndikandotanga kutaura naye uchandidavira iye zvinhu zvake zvese zviri zaiti inini ndichivatsira nemutetso uyu zvinhu zvake zvakatorongeka adedzera kuti izviri murume wangu akauya ukati chamina kushoping nyaya dzenyu hadzisatopindirana dzopindirana papi papapa hadzikwani handiti mumwe musi bva ndangomuti ndeipi bvatiwo ndeipi ndikati zvise zvanzi handiti boy mweya tatoti sei ndobva tatanga kungotaura pakutaura pepe bva ndatanga kumujairira ndingomuti
saka kumba kwako ndinogona kupfura pachini pahwindo pako ndokubvunza kuti wazoansa sei because tatapika sei question ndokutanga kutaura kwandakaita naye chiwai manje isusu vasikana vaviri vaivega vasingauyi kumagrupu nyange takaita 3 years vasikana ivava vanakamboya kana kudiscussion nesu asi vaikuda vari mahighest ivo vari vaviri vega vasikana ivava vairova chikoro asi ndiwo vanhu vakaoma kudeutso havangosinga vatangi vasikana ivavo ende waiti nyange vari muklasi vanenge vari vaviri nyange vachirya vanenge vari vaviri pese takaita 3 years vasikana vaiviri vaibva kusemu nzvimbo vachitaura zvimwe chete zvakafanana vari vaviri handiti ndo zvavaita ipapo chiva chinhu chakanaka nyaya yangu haisi pekuti vaibva kupi asi nyaya yangu iri pakuti vaya vasingadi kuita nesu vaya vasingadi kubatanidzwa vasingadi kuita inclusive nesu handiti inclusive government yedu vanga vasingaidi saka zvakazoitika zvokuti munhu wese ipapo anga apererwa vanhu vese vachingobvunza kuti wapapi ndipo ndione wapapi ndipo ndione vasikana veive nditika vasikana veive ndobva vaita sei ndobva vanyora tasvika 100 pane vanhu vari kubvunza zvechironda hamukwanisi kuchiona chiri apa zvototi zvezvezvi ndikutorwadziwa saka ndiri kumbozama uchitritwa chiri ipapapa ndo pachiri hatisi kupora saka ndiri kuzama uchitrita chironda chacho saka ndikwanisi kuri kwamusoro wangu for the meantime ndingatozowedzera kuita zironda apapa ndo pachiri but chiri mukati mevhudzi saka ndikwanisi kuri kwamusoro wangu 100 anyway ndobva ndaita sei ndobva ndaenda kumba kwemusikana yemwe musi ndasvika pepe apa murume wake angaita sei angaekera anga aripo ndikamuti kana shamwari apa murume wacho anga asikatauri unoziva vanhu vaive vakutika hana kutongosununguka ndo zvaari izvozvo iwe unosvika unebvepe oti ndaipi zvirisei uri bvepe wojera rimwe une bvepe zvirisei indasvika pepe mba mawo muyaka musi ndakapinda bva ndatopinda kurungu kwake tokuti chii chaitika vanhu varwera vakau chii chaitika makanyarwa unzi zi uyu murume wanga akagara paikira pake papapa akagara paanga akagara nelaptop yake akati zi apanga yange yakadzima futi laptop yacho yanga yakadzima chii chaitika vatukana here chii chaitika pekutanga ndasanda yesozva ndiye munhu tikati asi ndiye boyfriend yake kuzoita kuti zi ndikati akana hazvimboiti baba vakafanana nemwana uya nditika ndobva musikana indati gandimbozama kuti nditame chitaura kuda mudhuri munomupa ingachinja zvikachinja uyu musikana waka madaviro wengotondiitaka anga aya yekuti wadiwa famba nditi bva ndazviona but anyway nyaya yaitika ndeyekuti ndauya kuzobvunza kuti wapapi zvikanaya handisandaita bhambo ndivharavhara izvo musikana unowirirana nevasikana vaye vanga vari stingi neinformation handitika ndikati muno mandibudi nyange zvikanzi murume wacho uripo pano asi muno handibudi nhasi kusvika ndapuhwa assignment iyoyo nokuti musikana nditoziva kuti usamwe akapuhwa assignment ndakagarawo murume akagara akamudhura ari pacheya because uyu murume ndasafana kuzeza because anga auya kumarezi kwedu saka panguva iyoyo ndakasvika madhoo ese akashama saka ndakatorispeka nekuti madhoo ese anga akashama anga asina kuvharwa ndikatopinda muya ndikatoti handiva vakapfeka suti yavo vakagara papatizi kuti vada kuenda kushonjerwa kuti vada kudi uyu haasi kutaura anything kana unditiwo ndibhuti vangu kana ndiekera indakangoramba ndakanyara kati iyi ndichida assignment sindofoirira izvozvo kuti munomu vanhu havasi kutaura vose ndikatoti shamwari saka ngatitodiscasa kana zvakatodiriwa handei kukicheni kuti unodiscasa wondiudza kuti tiri kunyorwa sei assignment yacho musikana yauya ungasimuka haangasimuki veduwe but azvakati munomuka munogona mashaudhwa nozvisingamboiti ndikati shamwari vasikana vari paekera vari pamusoro apa vasati vakupa here assignment iwe zvikanzi zvonetsa vasikana vaingoti vakaita se ndikati aiwa hazvigoni iwewe ugorega ndikati kana shamwari nditondipowa assignment chindipa yako introduction yacho musikana bva ndautsikatsika bvaona ndagara pamubhedha ndakagara pamubhedha ndikati idha ndofoira because yenge idiwa 3 days idha ndofoira kana kuti ndotongobvanganyura zviri munomupa ndozotongoitika paya ndobva nikirikini yayo musikana azoti ora ichichi zvondotoita pano ndozvokuti ndokupa iyoyi chitongotora hard drive kako kaya ndinotori nacho izvozvi ndikanzi chingotora
hard drive yako wobairira laptop ndokupa asi usatomboudza munhu chero ano mugroup medu kuti ndakupa assignment. Ndikati ukuti chikoyo nditondipa izvozvi ndichingopuwa paya ndinonyora apa vasikana vaviri vevega vari stingy havasitombozviziva kuti isusu tadistributa assignment dzavo vaiwana ma90 something vasikana vavo havasi kuzviziva vari kuzvida saka manje sitai tikagara manje tikagaragara tovatarisa todaiso toti vari kuziva kuti neassignment yavo apa takatopedza neassignment yavo isu takangonotora assignment yayo tatora assignment kozi ranga rakaoma mojuriro tatora assignment yayo batanoipirigudza tichinotsvagwa tora iti ndomanyirwa azvo vanga vakatosubmita vatopuwa mamarks pamusoro pazvo vanemaimai saka vanotitifuire nekuti mahuni kuti akugrupu kwedu imi futi apa nyange ukawa mhorosa vanga vasingatauri newe vasikana yavo vari vaviri vavo wana wacho ndakazwa kuti angakaita sei anga nengwangwani mari dzavowo pamusorosoro angatori married apa anga akanaka musikana anga asingatomboti zvinomunetsa mumwe wacho manje ndiye akazonga azochatatambi takuchikoro takabasa nazvo izvozvo kuti isi tiri kuda assignment yamuri stingy nayo ndo yatiri kuda takaiba ina ndikureva kuti ndakambaba vasikana yavo takasvika pakupedza degree redu asi avazivi takavabira assignment takavabira ini ndakapuhwa ekera assignment pasitiki ndapuhwa assignment pachisitiki ini ndikati vana vabiya vangu because pane vamwe vana vabiya vangu vaitozizvoni vaindisona vachizoti iwe chiro uchanyora cheti ukanyoreka uchatipawo handiti ndokunotaipa abiya angu vanga vasingabve padhoo apana abiya angu mafirst tati vasikana about 5 kukosiyo nemazigomana anga kangowanda but taingowirirana handiti ana abiya angu toni wanyora zvadiwa tikati irapa but manje asikachazovaudza kuti ndakaiba kuna nhingi vandaizvitaura nemunhu uyu vamwe vaya ndazoti havazoisviki kutoti aiwa imimi itai sei aisaikona kuita sei kuudza uyu kuti inini ndakaba assignment tikazonyora assignment takaipasa tese tanga tiri ma90 neassignment yake iyoyo handiti ndozvakaitika pane musikana zvapera izvo tozokera kuna rumi wangu uyoyo wesame course iyoyo wataita naye ndochibva tagara tese nemusikana tagara tese manje pane zvakanditaiti pamapasipoti edu patakabhomaisa taisa mapasipoti edu bva anokakuya chakazvita kuti tizotorwa marumu atatinawo batapuwa marumu manyowani saka pane zvakazoitika nezvekuti inini zvanga singaiti kuti ndiinde kubhengi because I think zvaifanira kuti nepepo ndashuwa ndakanga kuti because isusu taiva neFNB bank saka pane zvinenge zvakaitika nekadhi rangu kadhi rere ndaifanira kuenda kupi ndaifanira kuenda kubhengi kunogadzisa zvinhu zvezvo apa ndasina passport dzadzasara kupi dzichitevera dzadzitori muzhire patatangomira kuti anotorwa mapasipoti kwanga asiwa timashandise but manje mabva akauya unokwaziva zvezvidhindo zvezvonzi ndakutumira pasipoti yangu nechidhindo ndakudini vanhu vaya vanenge vakatya kuti vadhindise rimwe divi vakadhindisa rimwe divi kwakurega kudhindisa rimwe rachoni iri mujoniri asi vakadhindisa kuti chinzwai manje vakadhindisa kuti tabuda muzimbabwe asi havana kuzodhindisa kuti tapinda mujoni munzwisisa akakatowanda akanzwaro saka isusu takabuda muzimbabwe kureva kuti tabuda muzimbabwe ka kwemwedzi 3-4 taiva tingotenderera mulimpopo river muya hatina kana kusvika kwatenda saka ndozvazvinoreva kuti 4 months idzodzo tairya tichivata tichigara mulimpopo river ndomataigarevomo nokuti mujoni unga hatina kudhindwa yakangodhindwa kuti vafura pabed bridge asi apa pakusaidirekera ukuku ronzi pachipa mesina paya hatina kudhindwa tikati saka isusu manje zvinotodini nemapasipoti akadai haukuna kuwachiinda nayo unoendepi nayo yakadai iwe uchinzi wakabuda kureva kuti uchiri kubhodha uri kungotenderera panegirini pepene inonzi machikaona namalaita ndo pambungotenderera pega hausati watombosvika kwe4 months maimwana kandi ndinondoita sei ndogoenda kunovhura akaunti sei nepasipoti yakadai ndikati kana ndichitegende sei nditsvage munhu une akaunti une akaunti yekuti ndikwanise kudhipositirwa because papapoka ndandaita issue yeleptop yangu yanga yafa yakati tavakuita mafufu like screen pazvazvaitika infact saka vanogadzisa nechine mari yandaiti handaipiwa mashoma vanogadzisa laptop yangu ndikamarikisana ndasabhadhasana sina kana chunu because ndaifanira kunge ndine laptop iri kushanda vandagadzisa laptop yayo vandagara ndakadero saka ndirango ngwasinawo mari bva wazongonditsvagirawo mari bva wazonditi ndoda kukutumira mari
handiti saka chichagwa ndokutumira sei. Ini manje ingiri first time yangu kuti baba wangu anditumire mari ndiri kujoni manje. Pakungoti saka anonditumira ndinoiwana sei mari yacho vanhu vese avangoti zvidhura zvavo apa pamusoro pazvo pamwe vamwe vacho vatotora kuti makadhi edu haachatoshandi. Handiti vanhu zvazvangopuhwa nehama dzedzangoya mujoni dzadzonzi ndiye munopa mwana wangu mari ndozvakangoitika pavari. Ndobva ndaita sei ndobva ndandikirikina ndokuchibva heze ndaglori zviri sei ndochibva ndaita sei ndatsvaga this other guy chinzwai manje asi ipapo handisi perfect inini I think inini ndakaita utsinye inini ndonoona kuti ndakaita utsinye kune mwana wevanhu. Tasvika 135 ndakaita utsinye kune mwana wevanhu. Zvakaitika zvokuti mukomana uyu kauyu year rekutanga raakasvikawo mukomana uyu because anga ari still behind inini 1 year. Year rekutanga vaingoitiwo majokes ungonzi musikana unokufarira anga ari majokes. Handiti kuda mukomana wayo haana kuzotora majokes aya kubva atanga maita serious. Isu tichingoti majokes ataingotambawo nevamwewo majunior edu. Handiti ka majunior kurava kuti ne1 year ungeri 1 semester behind. Yeah, 1 semester behind. Then inini manje zvaizoitika anga akasiyana ne1 year neni manje but taiita majokes. Handiti ini kuda nauzviziva kuti majokes aya kwaari haasiri majokes. Ndokuti stream yeku first semester yapera. Second semester first uyoyo manje akutotanga kutoti ndepshero kubike kumba kwenyu chichichi ini ndatoti nekupusa wanga akangondipatira mukomana handiti chingoti nechimwe nechi chingomufara kungoti sekujokona asi handiti ini I think ndini ndakaita utsinye kwaari. Mukomana ndobva aita sei ini hana kuzoona kuti kuda watozodhivhelopa zvemainterest. Ndobva ndapata kanzi tsvaga munhu unoita sei unonzi kuita sei unokupa une akaunti yacho ndikutumire mari. Ndaitodawo mari papo kubva kumba. Ndobva ndati ora chirege nditsvage bva ndati kune mukomana wewe wandaijoka naye handaijoka naye tichibva tatotanga kuwirirana tatopfuura eye tichingowirirana tatomusekondi yetu tingowirirana futi tichingoitana machomi waya. Nditika hapana zviripo pakati pedu tiri vaviri. Indingomutiwo mujunior wangu tiri kufara tese asi nana kuziva kuti pamwe mukomana pane zinda kushamwari dzake unenge achiti musikana nayo ndofunga kuti ndakutaura zvandaifungawo nekuti pane zvakazoitika zvanda kukuudzai. Nanditi handakuzviziva inini kuti pataitaura tese tiita majokes paya unenge akazozvisenga kuda kana kuti vakomana pavanenge vakuzadzisa sei glass of water umbozora mvura chinotonetsa kumwa. Saka besides mine anza ndidress ka I think ndakambozvitaura kufacebook kuti ndine problem uyu yemate because itori medical condition. Ndakazvitaura kufacebook kana wanga usina kuzviona itori chicondition chandinacho saka mufanira kutondijaira sikana ndijairewo. Handiti chitori pane zvandakaitwa saka manje most of the time ndinogona kunge ndokurumidza kubuda mate saka ndichigara ndichingomedza. Saka ichi titoriwo medical chatakatotadza kuti tichitreat. Saka anyway moving on nenyaya yedu moving on nenyaya yedu. Handitika uyu unonzi ndachaziva ndoti ndandapa kuti handichazivi ndakanganwa ndandapa kuti chiwo ndakanganwa ndifungise ndandapa kuti ndandataura kuti mufesu uya wakazodini ndasingazivi kuti kuda kudhivhelopawo chimainterest. Saka manje mukomana wendo kubva aita sei ndobva ndati asawira wangu towirirana ndika nekuti pandakazomuvha pepe kuenda kunogara because papane ma3 like unopinda mugedhi uchibuda uchipinda neimwe gedhi uchibuda uchipinda neimwe gedhi. Saka ndakazonopinzwa kune rezi yaigara mukomana uya anga ari friend yangu for more than a year but manje zvaiitika zvekuti mukomana uyu manje handiti takatanogara pachi opposite house. Ini yangu inga iri uku yake iri opposite neni. Saka waingopfuura pabasketball court otopfuura pawindo pangu ongoda ndepshero ndozvazvakuitika nekuti tatangogara semurezi takangopirana makodzi kudaiwo. Saka takazonyatsoita mabest manje. Kasa remember pane pangu pakambofa laptop handizoti wakadira nemukaka here kuti laptop yawo chichakaitika
laptop yake mukaka wangu ari bhegi, laptop yake ndobva yaita yateukirwa nemukaka. Vatouya achimanya musi uyu akatambudzika mwana ndibodi kureva ino vati nditi une blow here, ndobva ndamupa mablow ebva atanga kufuridza laptop iyeyo unfortunately yakatongofa zvamu chose. Handiti vatatongotombomubhorowesochi laptop achiuya kuzoita sei kuzotaipa because the laptop yanga yafa. Taiwirirana imi mufunge zvenyu, chiwirirana manje mumwe musi chinzwe zvakaitika nemupezi uyu. Apa inini ndasa ndamukumbira ndandamukumbira ndazotiti atanogara murezi mandogara munomu chirege ndingombi ndikati ndokumbirawo iwo neaccount yake tisebva ndoshandisa standard. Standard pane two money types, kune standard chartered iri. I think inonzi standard bank rekauti standard chartered iri kuSouth Africa iyoyo ndobva atanayo iyoyo hachitika isusu taishandisa maFNB mabhengi edu, but iye waishandisa iye uyu waishandisa standard. Ashandisa standard paipai manje ndobva ndamuti ndokumbirawo kuti ndisiwe mari yangu kuti baba vangu vadata sei vada kundisira mari saka ndabhengi rekuisa. Handiti vati alright, haanambondirambira bhati alright, zvinova zvakanaka. Ndobva ndatitumira mari yebva yasvika, ndobva totiti mari yeye yasvika taiwirirana ndokuchibva ndipa mari yangu zvakanaka. Ndakatumirwa mari kana nka4 tisikana dambudziko nani neshamwari yangu iyeye chinzwai pakazotanga dambudziko manje. Mwe musi pana ndazofoera assignment pepe ndikaita 45 wakayaka ndikamvoda ndichiridza mberi vatonditi don't worry zvinoitikawo unopasa chakari tayanabiya kane. Mwe musi manje bva ndiona ndakabata zvimagumbezi kuti ndazitiwo kana magetsi apera ndasingasvodi andakuza ndasingasvodi ndaitakurana nemazigombezi angu ndikadei ndichinda ari pamafudzi aya ndakananga akakura kudai ndakasingamboisi mumonaki ndeibuda mune rezedu ndonanga ndakachekerera kuinda kune masauri angu aya ndaistadha nawo ecriminology ndombonokemba ndiri ikokoko ndichikemba kuti kumba kumashamwari angu ndoti ndambouyawo kuzokemba kumagetsi. Ndozvandaita manje saka bva mumwe musi manje wangari remember kwangu kuri makuseni ndobva andiona kuvanemba andiona ndobva ndakatanga kuziva kuti mai uyu chakara ndasingazivi bva andiona makuseni dzanga dziri kuma7 kwaitonhora musi iyoyo ini ndiri kubva ndakadai nemachira ari apapa. Handiti ini ndiri kuti uyu ndisawira wanga ini ndiri kubva ndakadai nemachira angu uyu mukomana uri kubvawo nemuresi bataigara meyo famira handiti anga nemamwe mashamwari ake ndopandakazoziva kuti I think kune shamwari dzake pane zvaanotaura famira handiti uri kubva kupi ndikati ndiri kubva kwanayekera ndatotsaura ndichiseka ndikati ndikubva kwanayekera ndikuti aita maassignment iri ikoko zvikanzi naye saka machira uri kubvepi nawo undibvunza kuti machira angu uri kubvepi nawo fesi yake mwana uya vyachinja indikushoti kuchi chaitika tati kuchi zvikanzi machira ukubvepi nawo tikati ndikubva kwanayekera apo pene ndaita mazidai mavhesi lumbomwarani kwanapipiro nanayekera wandiri kubva ikokoko ndokutanga vatani zvaitaita ndekuzati isita takabatanaka setinegona kuti nyangwe tiri 7 tinoenda tinovata murumu 1 tichitaipa usiku hwese ndo zvataiita taiwirirana vasikanani ushamwari hwedu hwoka ndatohusuwa zinamboiti tainyatsa kuwirirana kuti zvimwe zvekumbonyebera zvezviya tichivata tiri 8 momo takavhangana imomo memwana pachiro hwaassignment hakuna kutaura nemunhu ukada kutaura nemunhu waitukwa kuzoti assignment kudiwa mangwana uda kutotanga kutaura nyaya pano asi tinenge tabva kwese vamwe vachimbotamba vachitaura nyaya vasinganingirini musi iwoyo kwakusingavatiwi kudaro manje ini manje uyu anga asingazozviwisisi kuti iwe isusu friendship yedu haungamboiwisisi handiti apa ini ndasandaziva kuti mukomana uyu unenge ari kuudza shamwari dzake kuti ndakutodanana naye handina kuzviziva. Ndopaakasiya shamwari dzake zvikanzi mindai opedzera nemusikana uyu unokupata kwake kuya musi uyu wakabva achangamuka ndikati ndikubva kwanandinge zvikanzi nemachira ndikati zvikanzi waindire nemachira tikisukudo nditesera ndi munhu wese ukatarisa vanhu vese vari kubva ukoko vese vari kubva nemachira vaita sei ndekuti isi takanovata kumba kwanhingi ndokwatakawirirana kuti tisu tinonovata kwasaita meeting toenda kwani toenda ikokoko ndokwatakaenda zvikanzi
kuti zviite sei ukarega kungoinyorera mumba mako. Ndakandoinyora mumba mangu ndifoire handiti vakomana wainda svika ndichazokuona tikati bo kwandi unongodarika uchingondiona mazuva ose handakana buda musikana zveni vatanga kuita sei kufemereka vatanga kuti sichifemereka manje nehasha kati manje anombosa pfungwa manje kuti komana uyu pane zvatoitika kwaari mfata mheno vaenda kumbani ndosora ndakavata nekutosabmita assignment yangu idzo dzasasara dzichiverenga dzaita anzi machi macommercials avo ikoko hazina dzakadzati ndoyazokuchada kanjikuona padenbako hasina kuuya mangwana achoni manje dzandoona ndakagara pamushana because dzibadzidza dzakangonangana kudai. I think vanhu vanogara kujoni munazoziva kuti marezi akasiyana, marezi ekusouth africa akasiyana neekuzimbabwe kutoti uku kwasikana ukuwekera kwedu uko kwaitoti iri zitori zimba ziflat vamwe padownstairs vamwe paupstairs zvichingodero kunotogara vanhu vanoshanda kwaka ndoma kwataigara isusu ndobva ndakagara pamushana vanotodzoka kuchikoro zvangu ndakagara zvangu pamushana ndaizombobhanga futi malesson manje ndakagara manje bva ndadziona vatati ndezviri sei vasandiignore unondiginewere vanamusiya akadero zvangu ndobva dzazondivinga zvakazoitika manje shamwari yake yemukomana uyauya yakandiona and in fact ndareva nhema ndakainda kunotsvaga mufesi uya ndichiti ndokumbirawo kadhi rako ndasirwa mari imwe handiti mufesi uya anga asiko number 1 anga asiri kudavira foni, number 2 message anga asiri kuvhura pamessage pake pafacebook pacho anga asiri kuvhura mamessage tasvika 172 handiti anga asiri kuita sei kuvhura but kana ini pamba pake pari apo panongofamba less than a minute ndatosvika pamba pake ndikati futseke ndoenda kumba kwake ndangana nazvo apa inge iri first time yangu kuita sei kutoendawo kumba kwake kusaidi kwaanogara because ndaingoti pamba pechi ziflatiri ndere boys saka ndoendireipo handitika plus vamwe vacho vanga varipo ndakasiri comfortable nawo ndobva ndatosvika munyama wandakaita mukomana uyo ndakamushayiwa anenge aigara musaidi mavo ndipo ndakatoziva kuti mukomana uyu kouyu wanga akatondimirira makoresa aitoshayiwa kuti undiita sei ndobva mukomana uyauya manje anditi ukutsvage pano zvikanzi amene vanzaniko hanzi mameseji ari kuika zvikanzi hanzi kunonzi kunonga nhema saka mukomana uyauya manje ndobva handiti uri kutsvage pano apa ishamwari yauyu fesi uyo ndasingazivi kuti uri kundifarira ndobva ndakazoziva musi iwoyo zvanzi uri kutsvagei pano ndobva ndati ndikutsvaga uyu wambomuonawo here ndichoto nezvakanaka sandina kuziva kuti uyu watobhipa mukomana uyo shamwari yani yemufesi wandaiwirira naye zvikanzi naye hapo uri kudei kwaari vandati ndiri kuda pane mari yangu yaiswa muakaunti make saka ndoda kuti nditoenda kubhenki because izvizvi hakusati kwaita sei kwavira ndikafamba izvozvo ndikaenda kubhenki ndikwanisa kukumidza kudzoka kusati kwasviba nekuda kwematsotsi ainetsa zvikanzi saka iwewo uda kushandisa shamwari yangu tikati kuti chii zvanoda kushandisa shamwari yangu tikati ndashandisa shamwari yako pakuti chii zvikanzi iwewo shamwari yangu hautombozviona kuti anokuda iwe unongosora chomutosa araundi uchiita zvaunoda naye wapedza ipapounda basa rekunotamba nemazigomana ekustream kwakoko iwe ubva wamusiya mukomana akandituka indakora ndakamira ndikati uri kuti chii nyaya yako inazi kunzisa nyaya yako kaini because ingoriwo shamwari yangu zvikanzi une mhadzi dzako unotambisa mwana wevanhu iwewe haukutombozvi tikati aiwasha inini nyaya yako ka handisi kuziva kuti nyaya yako yabva kupi ende ichienda kupi handisi kuziziva saka inini I think zvandakutoita ka tofanira kutodedza mukomana uyu iwe uripo indiripo tese tivatatu totonzwisa nyaya yako iri kubva nekupi because indanangu yakutora chikadhi zvavakutaura china handizvizivi kuti kutaura zvokuti kudini zvikanzi andakana basa nazvo handitomborangana basa nyaya zvangu ukamuudza kuti ndakutuka uzipenzi remunhu musikana iwowo sei usingazvioni kuti
kushamwari yangu unotogara chingokutaura nezvako ndikati iyo uye haanambondiudza izvozvo iwo ndiwakutondiudza saka iwo kana uchindiudza ka haufaniri kundiudza this way kana iwo shamwari yako isati yandiudza ka hapana panichambofa ndakazviziva kuti uyu mukomana wega uita sei ndozvaafunga zvikanzi musi uno futiwo waibva nemazijira ako saka ndorasa kuti kuti nyaya yemachira yega yakabhenda kuekera komana imba akarwadziwa ka kuda wakatonompinda muleseni achingotaura iye kuti ndaona uya nemajira ake achi kuda wakachibva kune mungomana ndizivi kuti ndozvawakaita ini manje vandinopeka ndikati iwe nyaya yako shamwari ka nchamubvunza mukoma zvikanzi basa zvokatondimhangarira kwaari yotonetsana neyo bvadza tangwa nditretera manje kanzi ukangondimhangarira kwaari ndoita sei ndinondonetsa newe ndikati hasha ini nika kana iwo wakanganisa pakuti wangouya wakaita sei iwe hanzi unoekera mira tichazotera mira ndambotanga pamastori angu ka ndambotanga napedza angu ose mastori angu ka ese ako manje anenge apera tingachapera muna February mastori angu anyway mukomana iwe manje bhaenda saka inini manje zvakazondirwadza kuti iwe mukomana we tasvika pa 180 saka mukomana zvakazirwa kuti ini ndakazosora zuva rese ndichirwadziwa manje vandarwadziwa ndikati uyu mukomana uyu it means kuti vanenge vachindinyeya nemashamwari ava handizi ndakarwadziwa ndakabva panga arika pandakarwadziwa ndarwadziwa vandati vangambonditise gurupini saka vanotonditisa gurupu wonditisa gurupu kuti ndiri kushandisa mwana wevanhu ndamushandisa papi handiti vachogara kuti asiye pane zvaari kuvaudza handizi mandarwadziwa ndikati too late ndobvanaita sei ndobvanamirira ndikati paachangouya chete mukomana achiti ndepshero ini ndibvana kuti nangu achakwanisa zvokuramba nditaura newe nokuti iwewe wakaudza shamwari dzako kuti ndokushandisa handisi kuziva ndokushandisa papi kukushandisa kuti ndakati ndokumbirawo kushandisa kadhi rako ndorwavo kuti ndokushandisa kana ndobva aita sei andikirikina mukomana akaita 2 days asina kumbondiona anga achakatsamura kamachira aya bvaazoti 3 days yadziya ndopaakazobudikira ndikati andeipi ndikati ndokumbirawo chikadhi rako kana kuti usiri kushandisa ndoita sei daunotora mari yangu bvani pakadhi kati mbo saka ndasingadzisekereri ndandakazotsamwa bhosva zvandibata bvati kochi ndikati iwewo uri kuita basa rekunoudza shamwari dzako kuti dziye dzichindituka iwo kuti ini ndokushandisa pandakakukumbira kadhi iwewe wakandipa kadhi rako nemwoyo wese asi izvozvo ndakutukwa nevakomana vemusitiri menyu kureva kuti mimi motononditisa meeting ndozvamukutoita mukunonditisa meeting iwo chiudza vanhu zvenhema mukomana manje apa manje matsangura aitsamwa achizwa kuti achifemereka ndomatsangura aita ndakatozozvidiscover kuti mukomana akatsamwa anoita zvokufemereka kunge zidafirero ngekuti ndozvaanoita akangozarirwa so akangoti hasha aifemereka ndozvamafemerekero aita iwaibva ndatozoti mukomana akatsamwa ngati aiwa handisi kuti chii handisi kuti ataura zvakashata asi ini zvangondibva kuti iwewo shamwari yako yauzondituka saka zvakazoita futi shamwari yake yaiyaka uyu handaudzawo kuti shamwari yako yatituka yadini mukomana ndokuinda kunani kune shamwari yake yakandituka zvikanotukana iko kamwa zvakanotukana kuti kudini asi mukomana haana kuzodzoka kwandiri chinzwa zvakazoitika manje mukomana wekundituka manje uyauya akazoita sei uyu bvasi ati sori handamufunga kuti pangwane munhu achakutuka achataura zvakadero mukomana wekundituka inini munyama wandakaita mukomana taiita same course yeInternational Relations naye bva taigrupa sosoma mumatutorial classrooms bva ndaiswa musame class nemukomana weyo ndaiswa musame class nemukomana weyo unfortunately lecturer vangu inini vanga vamwe murungu so vanga vati kurei vanga vasingadi kunzi lese munhu unodana uchiti Sharon kana kuti Miss Sharon kana kuti My Sharon vanga vasingadi vaidedzera kuti inini my name is not Sharon, my name is not Mrs Sharon, my name is not Miss Sharon, my name is Dr Sharon Chipomanjira ndozvavaita vanzi ndidedze kuti doctor wapedza kudedza kuti doctor woita sei wodera nezita rese handi nekuti ndakarishandira kuti inini ndinzi doctor inini ndakazvishandira saka usatombofa ukandidedza unzi Sharon kana kuti hikina vaidedzera izvozvo vamwe nemeve vaityisa saka mandapiwa ivavo nemukomana anga ambonditukira shamwari yake bvatazopresenta patakapresenta nemukomana wayo wataivirira naye kuprogram yedu yecriminology aigona singaiti wataimbirayo vataapresenta patakapresenta
mukomana uya manje akandituka ini anga akandimirira kuti tichipedza anga ane list anga akanyora kudaiwo so zibepa ranga rakakurira kudai remacorrections ndo zvanga kati achitaura kuti slide dzokerai kuslide 1 aitimaka apa ndakanzwa kuti anenge aishanda kunana muchuchisi uko ndo basa rake because aiti akatanga kutaura vhoko wangosinganzwa kana chunhu achitaura vhoko chete waingoteerera ungoti kana mapedza wozotiudzawo ndozvaaita mukomana awaitaura chirungu isingaiti okuti dzokera kuslide 1 dzokera kuslide 2 dzokera kuslide 3 achipedzera kuti mataura grama risiriro pawataura zvakati aiti kunyanyanya iwewo Sharon iwewo wataura point yakati wataura zvese ngoti Sharon pawataura zvakashakati Sharon pawataura zvakashakati ndompindura shamwari yangu bvazva aiwa useiwo maquestions ari kunanga iwo bva shamwari yangu ita sei yosanga ndipindurirawo shamwari yangu yemfeso because uye aingoramba achingonditi nangana zvikanzi hamuna kuita research yakakwana mukufanira kutofoira presentation iyoyo ari kutiudza isusu muna lecture maingona zvanzi mukufanira kutofoira because mapresenta zvinhu zvisiri izvo shei sifunga kuti tikuudzwa zvakadai pana lecture ava apa mukomana iyoyo unotogona kakuti tukawachi isitatamira tatasana uyu bva mukomana shamwari yangu ati no iwewe ka isu hatina kutora engo yawaida taikatora engo yeduwo then manje wangwana ungari muclass bvaona kuti no iyatopesenari pamwe mufeso haikamukubina igona tora chirungu yeye kuti chikuti isusu taitopresenta nechirungu chedu chechishonaka kuti be easy ndo matauriro aitaita iwo nokuti tengeri first time yedu kutaura chirungu kuuniversity handiti uyu uya mukomana uya waichigona chirungu kundituka nekuti waishandanza achita zviro zvokuturikira vanhu kubva kuchishona kana kuenda kuchirungu ndo basa rake chairo muupenyu hwake ndo raanoitoita saka lecture vakaramba vakagara vakanyarara then mumwe mukomana waigona chirungu anenge anga ari musaladi anga ane mari dzake futi mukomana iye ndobva apindira manje yo paakaipindira memwana takazonyarara izvi vakapedzerana vari 2 vakuita kuchinjana kudaiwo so vachitaura uyu akataura nemavhoko asingahwiki uyu manje waizvinzwa otaura nesimple but plain English but accent waiti eke waigara mudishi memwana isu tabva taita sei tatadingirikina tamba takagara pepe then mai mulecturer vaya ndobva wati saka mai vangu vabva wati aiwa waraiti ngaichipera imimi mapedza presentation uyu wanga akangonditageta kuti nda kubata ende uchaivhuira kosiyo then mukomana yembati hakuna zvinhu zvakadero hakuna student unoudza mumwe munhu kuti iwe wafoira because iwe hausi teacher mukomana anoita ndasingatomuzivina nhasi andomuzivi mukomana ndakangomuonerawo musiwo akuti defender zvikanzi vanhu vakaita research yavo iwe kana wanga wasingaidi ichiita yako iwewe izvozvi zvichiinda unopresenta yako utange kutoisa maslide because vangati vanhuwo vakagadzira maslide kana kuti 15 vapedza kugadzira maslide 15 wouyawo vaudza kuti magadzira marara hakuna zvinhu zvakadero kana vakapedzerana ndobva mukomana azonyarara lecturer ndobva wazoipindira ndokupera kwaita sei kukasika nyaya yedu isu tatangopata ngosi chirungu chacho tasingachigoni uku hatisi kurwa mavhoko euyu uku chauyu accent iri kuti vhara uku tamirira murungu uyu wekuyekera kujoni ikoko kuti vatauri isu tangonyarara ina uyu takungotarisana todini tochadzokorodzereka kuti chatofoira iyoyo presentation tangomira tapata uyu uri kundimakira kuti ini ndakataura kuti ndakaudza mukomana wandairira naye kuti iwewo shamwari yako yandituka saka ndo zvaaingoda kunditagetera but anga akutagetera pasiripo wakanga kutaura godo rake wesachi muclassroom handiti kati nyaya yabva yapera asi manje zvakazoitika nezvokuti fast forward manje kuti ndakuipedza nyaya yangu nhasi within 60 minutes fast forward neshamwari yangu iyaiya zvazopera tazopasa kosi iyaya zvadindini madhunamutuna ekumakosi apera tazoita sei tazoenda pane imwe futi yange yamboitika yekuti taida kuenda kumalaysia imemwana kuexchange program because kuti kwari kwama-exchange program waigona kuenda kuitaly kana kumalaysia kana kuaustralia hachazoti imwe ichifuwo yange iri ipi but mastudents hopo ekuchikoro kwedu aienda kumalaysia kana kuaustralia ndokwavaienda isi tikati tida kuenda kuaustralia tiri chigrupu chedu checho tatida kuenda kupi tida kuenda kumalaysia but apply zvikanzi hakuna kwamunoenda munoendepi program yedu achibvumbidze izvozvo kuti sei kuti muendeko taizvida zvinhu kubva kare zvairamba zvazvo taizvida ndokuti vachi tarega kuenda kuya nyaya yabva yanetsa bva tasiyana nazvo ndokuti vachi pese manje pakuenda kumba akabva atanga kuenda kumba inda ndakamirira bus fare
ndobva mufese atanga namba pana kuti kuno kuenda kumbarini vatonduza ndikuenda musi wakati kati bo saka iwo kana uchinda chindisira khadi because iwo kana ukuenda kukumudza kuenda ini mari yangu isati yauya saka mari yangu ikazotumirwa ichatumirwa mukadhi mako ndozoitora sei chinzwa iri rafu ndakazotambwa chamutava nhava kongonya ndo yandakatambwa nemukomana vedu we mukomana uya manje uya wandaiti zvoni uya aita akatsamwa ndasi dafa atsamwa uya ndobva aita sei ndobva ndikirikina manje ndokundipa khadhi rakaexpire rekare riya risingachashandi ndokumachinjanisa handiti ndokundipa iroro mukomana yakwakusara nekhadhi chero raiva active richishanda richipinda mari randaimbopuwa ndo raakasara naro ndokubva aenda nekhadhi iroro kuzimbabwe ini kwakundisira the old one ina naozviziva hatiti ndasara pepe manje ndikirikini tatogara like a 1 or 2 because kumarescue edu manje ndaifanira kunge ndapuwa deadline yekunzi iwewo kana uri mustu uri like wapedza saka ndapedza 3 years dzangu ngini taipiwa madhezi kuti unofanira kunge wabuda murumu musi wakati saka uya cousin wangu yokumbonditi can we cook together wandakaramba kubika naye but atoti izvo ndoti chega ndotaura naye kuti ndisare kumba kwake because iye anga ati holiday achambenda une mamwe cousins emujomuni imomomo but ndatoti ndaenda unotaura naye ndamuti inoziva marezi edanzi ari kuvharwa muswani by next week saka inini ndachakamirira mari yangu kuti iuye saka ndokumbirota sei kumbosana kugara kumba kwako asi zvondotoita agreement yatingatoita ndeyekuti everything chanayo kubva kumapoto kumadhishi kumachii zvese mabasics aya handichazvitakuri kuinda kona zvokumba ndokusiyira iwewe from madishi from mapoto from maplates zvese ndongokusira mabasics ese andaishandisa ndokusira kana usina ndongosiya kumba kwako zvandakabva taita agreement iyoyo but alright but vatonditi kana wakuenda unondiudza musi waunoenda unongosiya dhora rakashama ini ndobva ndakwirawo kombi ndoita sei ndouya ndichindikirikina ndichibva ndakiya dhoo because aingogara like 30 minutes away from kumarescue kwedu ndokwaanga aenda but akatosacrifice akatoti ndakuinda kupi ndakushinda kuonana cousin uku iwewo ndokusiyira imba ndozvaakaita ndobva ndasara kumba kwani kwekazini yangu iya watasinganyasotaura tese because anga ari musalad tasanzwanana panyaya dzechirungu ndo nyaya yakangonetsa chete iye anga ari musalad achitaura chirungu asingagoni shoda saka hatina kuwirirana iyo anga ari mufirst food ndobva cousin yanga aenda kune mamwe makazini problem yazviri kuti isusu serimedi yakakura mamwe makazini acho inongoti wakakura usingatovazivi saka kuti iwe unokwana kudzimba dzavo zvakandiremera ndainokwana papi kudzimba dzevanhu ava nyange tine same surname nyange tine chitetu saka ndinonokwana equation yangu iri kubuda papi papapo unosvika ukapata kumba kwavanhu unosvika ukafarisa wanzi kutifarisira baba pedu unosvika ukapata wanzi wakanyanya kupata unosvika ukanyarara wanzi rinongomudhira pepe pedu ndikataura zvina nangu ndisare murumu wakazi nyange asi tinozivana kuti iwe uri musaladi nasi musaladi tese tiriwe kumhuri imwe asi lifestyle yedu yakatongosiyana ndozvakaitika ini ndamirira mai mwana baba wangu bvawati ndakutumira mari ava ndatoti alright bo ndati kune shamwari yangu chiriperekedza ndichofara vedu vedu vatanga kutodongedza mabheki angu ndikati chiniperekedza tichese tinde kwainotorwa mari kwangu uri kurega kwangu siri pedo vatachinda ndichifara ndati mangwana cheche nditonotise kunokwira bhazi nditodzokera kumba ndichiudza shamwari yangu iye musikanawo wanga asarawo futi ndobva ndaita sei taenda kubhenki kunosvika kunoisa paekera paya vasikana paATM kunojuruja kudai kujuruja mareka kunoijuruja kudai kunojuruja kudai kadzi kunzi yakatanga chiti wrong pin handiti ndaita wrong pin sei mandabudisa 2 times ndobva shamwari yangu ati ukaramba uchidzosera kadhi richamedzwa ofuchi muridzi wekadhi ari kuzimbabwe uchazotora sei zvichafamba sei pandati kana tichangofurira mukomana yangu adavira haangadaviri mai mwana apa zato like a week atiza nekadhi watiza nekadhi wanisira kadhi risiriro wakazoita revenge yake wakazoita revenge yake kutsangura machira nekudindini wakazoita ndokuchibvatamira pepe ndoita sei kuti pine mukati memubhengi wemaya zvasingaiti because ndandisiri muridzi wekadhi vatamfonera mukomana hangadaviri mai mwana zvikanzi nashiro ndakuti nashiro zvikanzi neshamwari yangu iye
atidzokere because apa time dzapa dzapo tikozobatwa nematsotsi takubva kunoko ari patafamba patadzokera kupi kumba ini manje stress yachindibata manje kazvinondoita se apa mari yangu yaiswa mukadhi kana kadhi rakunzi pin asi wakaichinja ini ndichakabata handisi kutomboziva kuti kadhi raita sei hasi tomboziva kuti wakaenda nethe original kadhi bva andifixa ndovachi ndaramba ndichimufonera takaita mhero kuti mamised call mangani ndakasama ndakatozopuwa neshamwari yangu bva afona infact ashandisa imwe foni isiri yangu yemusikana ndobva tafona ndokubva azodavira ndikati sha ndakakutadzira zvangu ka asi ndakungokumbira kuti utransfer mari yaiswa 190 iwe bvachi ndobva ndamuti ndoziva kuti udaita revenge yako but pari zvino ndoda kuenda kumba kwandakasiyiwa kwacho nemanje kunenge kwavhurwa saka ini handingarambe ndichigara mumba mekazini yangu like this akuenda kumba zvikanzi naye kwautanga waseka ngumene wakasekei wakati achiseka memwana wakaseka wakandiseka wandiseka memwana ndobva egera mukumine wandiseka ndobva ati iwe waifunga kuti wakangwara ndozvakanditaka akati waifunga kuti wakangwara waifunga zvawainditira zvise zvizvo ndikati sori hako ndakuchongokumbira regera kuti sori hako nezvizvo ndakutadzira asi apa manje kana woda kundidzosera revenge wakuita pasiripo nekuti apa iwe wakupinzwawo kana mubereki wangu mukati menyaya nekuti ini ndatumirwa mari yebusfare baba vangu vatoitawo mari icho kuti vanditumire mari iwewo wakutiza nendirikini yaiya nemari yacho ini ndozoita sei iwewo watiza nemari yacho handiti hakuna kungwa ndokwasakuwana mari saka ndonditi sei woda nditi ndakatamba tamutava navani vodi kureva nhema ngomune wakatitamba 10 noti chaiyo chipisi iyo yakanditamba kutomakwa skuna nemauyu vandadonha pasi kuti d ndozvandakaita ipapapo ndobva tata 2 days takamunyengerera 2 good days tichinjanisa mafoni tikati kune uyu tinomufonera vadasina kune imwe shamwari yake yaitamba naye so vadati ndokumbirawo please ndokumbirawo undibhegerewo mukomana wekuti ari kutoramba tikamufonera zuro akaseka akati warira chidzoka kakumba kwacho tionododzwa nei memwana ndobva taenda kune shamwari yake ndikati ndikutokumbira ndikutokubhega sha kuti uite sei uinde unoudza shamwari yako akwanise kungonditransfera mari oisa kana muaccount mako ndobva ati haasi kudara mafoni ndikati aiwa sha kudera nditodera kozi maiwirirana ndobva mukomana azoramba achimufonera ndobva ati aiwa sha iwewe ka munhu wapamwe iwe wakabhekana nezvaitika pesa apa but iwewo utori at fault nekuti iwe wanga usingaudzi musikana wayo kuti iwewo pane zvaunofira pamwoyo pako akatozopindurwa neuyu mukomana ndiye akatozopindura akatogadzisa nyaya yachoni akati aiwa iwewo waita revenge kune musikana wayo asi wanga wakamuudza ine musikana wayo kuti unomunzwira shuga handiti wazviwa kuita revenge asi musikana wanga ambobvira wamuudza kana day 1 kuti chi unomunzwira shuga iwewo wakutiza nemari yemunhu handiti ndobva chi ndomukomana ndopaakazita sei paakazotransfera mari yaye atransfera mari yaye ndopaakatozisa kupi kuaccount yebest friend yake ndokuzodzoka kwakaita chi mari uyu mukomana atomira ndobva ndazopuwa mari yangu ndapuwa mari yangu akangoitransfera ari kokokokoko ndobva azoitumira kuchi kuaccount yauyu mfestival yaita 2 days mari yaye ndaiwana mari yaye ndakava ndatoti ndakutoenda kumba chinzwa ezvakazoitika ndisati anaitongonditevera ipapo ndobva ndatoti kune shamwari yangu mumwe musikana ndikati unokwanisa ndiperekedza bhati hazvikwa handikwanisi kuperekedza nekuti pane kwandoda kuinda ndikati po vanaenda kune mufestival vanamunyengerera mufesti anga right zvake ndoziva hangu kuti umwe uri bhizi kwachipa ndongokumbirawo kuti chi ungondiperekedzwa kuenda kupark station nekuti ndane mabhegi about 3 saka ndikwanisa kumabata ndega vasikana handi kureverai nhema satani wakafamba ipa handikureva nhema pakafamba mweya svina nekuti ipapo I remember akazondiperekedza takamukira makuseni tikatogonza ndatora mabhazi makuseni ndichifunga ndori 1 isa ndaenda mupark station vanaenda kupi kupower house pakuinda kupower house pepe pane mazigomane anenge pane papower house kwete chimwe chiri kutanga pa kuti pane zipachipa kuti uchibva nekudivire kuunana park station panenge pakangozara vanenge mazimbavha vanenge vari ipapo pakawanda zinaiti mabhazi acho anenge angomira zina order ari ipapo vedwe isusu taitobva nekwotaibva nako kwakauya mazigomana more than 10 kwakutibvutira mabhegi edu bvatiza nawo
bhegi rimwe racho vanga tine mari nemalaptop vakabvuta everything. Takaramba nawo tikadhonza kati kukweva kuti sei vakamabvuta mabhegi iwayo vamabvuta kwakumaendesa kune rimwe bhazi randisingatombozivi bhazi iroro zvikanzi ndorawo kuenda naro zvebhaiginya tandoenda nebhazi randisingazivi indi kuenda nebhazi randakabhadhara kwanzi hauna nyange wakabhadhara tiketi handangabasazvo bhadhara imwe mari uinde nebhazi iroro ndikati ndingoenda nebhazi iroro sei inini handisi kukwasaenda nebhazi iroro plazima hamusi kutomboziva ndoenda kupi zvikanzi changwa tinokubira isu ndozvavakanika tinokubira isu kuda kutotijairira panapa bhadhara bhazi iroro rafu ine vanhu vaive manje ndobva vaita sei even vanoshanda kumabhazi kwayo vaitodedzera kuti uri kubhadhara nguva ibhazi racho uri kubhadhara nguva itiketi racho ndikati handikwanisi kubhadhara bhazi renyu because handirizivi ende hamusitobhuva ndiri kuindepi zvikanzi kwatiri kuenda ndokwauri kuinda nevanhu mumabhazi mea vanyora matiketi vedu we ndikati kana ina handingamboindiwo takasvika na7-8 mukomana yambva asvika abva adzokera kumarezi akanda kuinda chindipa mari yangu yekombi ndidzokere ndampa mari yake yekombi avese mahwindi ayadedzera kuti hausi kubuda pano kwabva vandigarira pamadhoo zvikanzi unogobuda uchindepi mazimbabwenzi chaiwo 150% vavandigarira padhoo inamba ndakuchandoita sei kwandigarira padhoo vandigarira padhoo is 8 9 10 pane 2 vakagadha padhoo zvikanzi ukangobuda tinokurova tati inini but handisi kuinda nebhazi renyu mukundimanikidza nda nebhazi randisiri kubuda sei bvapambouya mapurisa aitarisa vanhu panguva iyoyo zvikanzi nemumwe wadi kutaura mapurisa indakutya manje because vanhu vanga vatora mabhegi angu anga vari more than 10 zvikanzi unogona kuudza mapurisa aka asi waudza mapurisa aka mapurisa achanogona kupowana kuti 50 rands kana kuti 100 rands nevanhu avo iwo unayo here mari yacho yokuvabhadhara mapurisa ukabhadhara mapurisa vanokwanisa kukubatsira asi ukasavabhadhara mapurisa ivo vanhu magwejagweja vari kuona vanobhadhara mapurisa vabhadhara mapurisa vachava chikurova ndozvandakandaitwa vedu ndakagara imomo 11-12 ndakachema sazvina kubatsira ndikagaramo ndikati kana pavazomboita sekutoti vakamboti nyanga rikiende kumwainorya sadza indokutora chibheki changu chachine laptop nechimari changu chiri chebhazi ichocho ndobva ndabuda ndaenda kuseri kwepowerhouse pane bhazi rimwe randaifarira kuinda naro soo taikanga kuti rainzi miles bhazi ro vaindakwanisa kunongomfisa ndekovatoti mbobasisawo zvinhu ikukuva nditokuti ndasvika ndamutsatsanangurira nyaya yangu kati zvaitika ndezvekudai ndasvika kare pano asi ndaida kukwira bhazi renyu naika ndekuti vanhu vekuchi vepachibhazi vemurengi iri kuseriko vanotorera zvinhu zvangu asi vari kuramba kundidzosera mabhegi angu handiti zvikanzi vanani vandavamutsanangurira zvikanzi manje vanhu ivo vanonetsa because vanenge vada kuti vanotoita zvoita zvefight ndozvavanoita vanenge vakuda zvefight ukati tikaenda tikaropira tikati akana svika ndoita sei zvikanzi wabhadhara bhazi ndikati handina vanhu vaive kwamaizobva vaita sei bva vati haendei kunani kune madhiraivha ndobva ndaenda kumadhiraivha yayo vangokuita zvimonyamonya madhiraivha acho chinzwa imanje zvavakazoita navanhasiyana bhadhira 450 rands kumadhiraivha yayo kubhazi riya apa mandiu passport yangu yanga ine 1 chidhindoko chekuseri kuti ndangobuda muyekera saka meaning kuti ndandichafanira kutaura futi navanhu vamadhiraivha yayo kuti passport yangu haina futi kumira zvakanaka nekuti nini iri ngoti ndiri kutenderera ndiri mulimpopo river handiti haisi kutaura ndiri mujoni ndaifanira kuti vaudza izvozvo ndobva vati haisi problem ndobva vataurirana nevanhu vaive zvikanzi navamwe vanga varipo kuda ndodhiraivha wacho kuda ndochi handizivi vanga vakaita murume wechikuru zvikanzi ndaine mwana anopiwa mabheki ake vadanaka vati tsvagai zvimamonyamonya tiinde kunotora mabhegi emwana takainda kuyekera kuya pavati mabhegi aripi vavosvika vachivhoisira vakafonerana vanhu ikokoko zvikanzi uyai mashura roda kuti pana nevanhu vekwayekera zvikanzi kana muda kungozvizama izvozvo torai mabhegi iwayo mabhegi angu inini ndiwo ndakanyimwa nevanhu ivavo apa mazimba on top of that zvikanzi kana muda kuzvizama torai mabhegi iwayo ndo pamushana kuti hamuna kungwara vanhu vanga vada kutanga kutorovana zvikanzi aenda kunobhadharira chibhazi iroro ikoko angafanira kuenda nebhazi redu ndikati but imimi hamufaniri kundimanikidza kuti ndine nebhazi iri handitorizivi bhazi racho kuti riri kuindepi handiti kati kubva makubva ndofamba nebhazi iri ndona ndofamba naro ndanga ndakabhadhara kare zvikanzi tiketi racho riripi vavaratidza kuti iri tiketi racho iri zvikanzi ndatanga basa nazvo ngaabhadhire futi rimwe tiketi repiri kubhazi iri ndokuti tikupe mabhegi ako ndikati nana marini ndiri mumwana wechikoro ndoiwanepi mari yachoni zvikanzi bhadhara matiketi maviri bhazi iri rekuno kunofanira kubhadhara rimwe tiketi iroro ndiwabhadhara ukuko asi redi kubhadharawo ndikati nana mari yachoni vasikana vanonyora matiketi vachizvinzwa vachitonyora kuti next mabhegi angu vakamagarira vakaramba nawo mabhegi angu vanhu vemomo vaitonyora futi mchini
matiketi. Ndoita sei pandatozoona bongo rimo kuda vangu vatodhipotwa kubva kuengland vane pasipoti ndasikatoziva ndo dzakaita kapasipoti dzevanhu vaengland ndokutoona pasipoti dziya yakatosiyana neyedu idzidzi vane mapasipoti dzinenge mbiri vai mapasipoti dzinenge mbiri pepe varimowo muchibhazi chechi asi manje vaida kuenda ivo ndo vachida kuenda nebhaziri vachinoenda nebhaziri eriya manje ka nekuti vanga vasina mapepa havasina mapepa ndokuti vatotanga vabatwa nemapurisa apa vangu vaizvida kabva vatanga vachinja accent vachizvinzwa kuti ndiro england baba ndokuchibva chipolisi yavatora zvikanzi ukutaura sei iwewo zvikanzi I'm from England zvikanzi we're from England ukuitei pabhazi panapa kana vakubva kuengland vatanga uri vanhema zvikanzi tione pasipoti yako kuona pasipoti yamhino yakakanzelewa mhino zvanga zvirimo zvitsvuku zvoga zvoga zvokuratidza kuti hachatikwanisi kudzokera kana kuengland kwachoni hatitoziva zvikanzi unoenda vanhema vamutora mapurisa apo ndo ndanambosora takagara navo vachitaura nyaya dzavo dzeengland vachireva nhema ndokuchibva vaita sei vatorwa nepolisi ndakatovaona babe vakabudisa mari kudaiwo ndokungobudisa muruoko rwemapurisa bva vatonzi chidzokera rogara hazviti saka inini ndasina mari yacho yokuti ndibhadhire mapurisa chinzwa ipapo ndakazoguma ndachema manje ndanyimwa mabheki angu 3 o'clock dzezuva rovira bhazi rari akutanga kulodha mabhegi angu akanolodwa kubhazi iroro randisina kana kubhadhara vachiramba dedzera kuti hakuna hausitombotora mabhegi ako uchanomatorera kuzimbabwe ari kutoenda nebhazi iroro ndikati but inini ndabhadhirawo vanhu vadamwa nemiles vakabva vati isusu tasiyana nazvo shamwari isusu hatidi zvokunesana nevanhu takudzokera bhazi redu pedzerana nevanhu vako vakomana ndibvatati saka mondisiya futi ndoga ini ndabhadhira futi bhazi renyu mondisiya ndoga ndiri pano varamba chimwe chacho chaitanga ichilidha chepo manje apo changa chine musuvu chakapfeka zijaketi chichinhingurikira kudoro kudai souri kuti chanzwa nokuyikira nezvavanoputa zviya chisingaoni chitaurioso pachati uya pano ndinekire kwezi waiti ukanzwa womubvunza kuti tompere torega tompere ini ndingotenderera pepe zvikanzi naye uya pano ndazvanzi bhegi rako kuti tikupe unofanira kubhadhara katanda namai zvikanzora tichiuya kutevera mubhaziri munenge bhazi ranga rimo mamune vanhu about 4 nguva rimwe zvakaita zvivarume mai nhasi ndiri kupunyikidzwa muno bvazvanzi gara apa ndagara apa pandakatongoti handizivi kuti chichaitoitika jesu kana motonditora ndiri pano zvikanzi gara bva ndagara zvikanzi une mari ndikati hana mari zvikanzi tikakusecha tione mari ndikati mutombo iwani mari yanditori nayo ndeyekutoti ndofunga ndingatotengawo kana chiyekera chizepe chaicho ndiyani nayo zvikanzi mari pandati ndine 30 rands zvikanzi 30 rands ufamba ne 30 rands ndatotanga kuzvitukirwa paramba ndakanyarara ndanga kuridza mhere ndiri mubhazi ndakaridza mhere ndobva vatiti ukutochema hatanga basa nazvo zvekuti kutochema isuda mari because tasenga mabheki iwayo ende hatisi kukupa mabhegi iwayo vandatoti ndandokumbiriwa hangu mari yacho ndikana zvichandinokumbiriwa vemabhazi vari koko vaita sei vakupei 50 rands ndinozonovapira mberi 50 rands yacho nekuti nanda mari yacho panapa chakazoti what the times 2 chinzwa irafu zvikanzi hanzi mhere yekuekera yekutochema musodzi kutoti handichazondoita sei ndikunyimwa zvinhu zvangu ndakachema ndiri kuri vanhu ndichichema pepe ndobva ndechemera mabheki ka zvakazoitika manje chakazondirwadza kuti ndizonyanyochema ka icho chidhakwa chechachimunhu checho choona kuti atone 7 days hatombozi kuti bathroom yacho iri kupika kwaunditi zvoni kwakutanga kuti hazvestonyi kuti inini 50 rands iri equivalent kune stone ndakanopa ndakatanga kuchema ndakati ngati urayai zvenyu ndakavata urayai zvenyu urayai kana zvakadini hamungambonditauriri zvinhu zvakadai mumabheki angu manditorera motanga kutaura zvinhu zvokuti ndakutotange inini ndiri kuita gumbo pashe mototonditange munhu wechihule kuti mundipe mabheki angu ndokwazvazvaenda ndikati saka inini ndofira mabheki angu manje tafira vaekera number 1 kuti 50 rands hauna 50 rands motora mabheki angu ndiri innocent ndobhadhira bhasi randikuda ndiri innocent motora mabheki angu monoisa kune rimwe bhasi ndiri innocent makuti ndidana muri muno makunditi hanzi 50 rands iri equivalent kuneekera
tikati inazi anditi zvechihule handisi kutanza tinana basa wototangirepo pano aha zvandakaite ipapoka ndakanyarara ndaichemaka bandanyarara bandatora chibheke changu bandasimuka bandabuda mubhazi muyamiya ndakakurumidza kufunga because vangu vari 4 vakaita kupatsanana bebe idzi dzaitaura dzichizvidaka dzichidayo so because anga atoti kubva makuseni hapana zvachatombita ndakatora bheke rangu bandabuda ndichichema bandadzokera kupawazaya ngati kana zvakadai handei tisina mabhegi acho ndakati sarai nawo mabhegi anga mabasa nazve bandaenda kupawakuningidini kupawasi yako chako kune bhegi bhazi randabhadhara bandasvika rimweyo ndichichema ndichidza mhere bandazvanzi ko chiwa nyimwa ndikati vandinyima apa vakutanga kutora zvinhu zvokuti hanzi tinoda kudayo so kuti utire mabhegi ako vakuda kundita inini kuti ndishandire mabhegi angu zvinhu zvangu zvavakuti hanzi shandira zvinhu zvangu inini ndikati ngaasare mabhegi acho ngaaindi handanga mabasa nazvo ndinotangidza kumberi kokoko ndoenda ndisina chinhu as long ndine laptop yangu bo ngasara mabhegi acho vabayabva vatondinzwira tisisvikanzi aiwa hazviiti varoda mari ngati vada 50 rands zvanzo ne 50 rands yacho here kana handina 50 rands yacho yekuvapa bcause ndabhadhara 450 kunoko ndinengori ne30 rands yandinayo zvikanzi aiwa wait chirega ndikupe 50 rands yachoni chinda nevakomana ava vanoita sei vanokubatsira kutora mabheki ako nekuti ivo vakuti 50 rands saka 50 rands yacho iyi vakandipa vaidhirabha bhazi riro vakati 50 rands yacho iyi chinda nevavavava uchivapa vachikupa 50 rands yacho uchivapa 50 rands uchiwadza kuti ndoyamanditi ndikupei 50 rands uchibva wapuwa mabheki ako ndokuwana kwandakasiya mabheki angu baba vatondihwira tsitsi ndichingochema ndakuchema ndikati ini ndikunzi ita zvechihule kuti ndipuwe mabheki angu ndakarwadziwa zingamboiti ndochibva ndadzokera nani nevanhu vekupowerhouse kechi 2 apa dzadza kuma5 futi mabhazi akuda kutosimuka kutoenda takudzokera kuyaka kune vanhu vekekaringa akakaka mabheki angu atopushwa kuenda kumberi kusiriko vane rafu vanhu vazingamboiti ndobva ndayekera mabheki angu ayabva zvanzi tauya zvanavazoti zvantazotora zvanzi musatombomupa musikana waramba maofa esati amupa ari kumarambira emaofa iwa tamupa maofa saka iwo wafanira kutora maofa iwa ndikati ofa iyoyoyo tairamba ndasangana sekuru vangu vakanditi iyi mari yenyu 50 rands iyi yacho iyi chinipa mabheki angu ndakabhadhara 50 rands kuti tipuwe zvikanzi aura tichimupai pane handizoti ndiani wakazowawo zvikanzi aiwa chimupai mwana wayo watambura kubva makuseni kusvika izvozvi 5 o'clock amana kubva 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 ndichinyimwa mabheki angu kwete kuti avo aiwa angu inini vachindinyima ndichipuwa makondisheni ndobva vanhu vekupowerhouse kwaikwai vakangoti usatomboita zvekutombofunga rutatu ruviri chii ivo pati kutaura nevanhu havachinetsana nesu tsvaga kuti mabheki ako ari papi nekuti ukaramboda kutaura nevanhu aka vachazokutora ende vachakubaya nemapanga panapa ndobva ndaita sei zvikanzi umwe wacho ari kuzama kunegoshiyeta ka ini ndikuita sei uyu umwe wacho ari kuti bheki rako uri kuriona here izvozvi tsvaga kuti riri papi nekuti vanhu vepanapaka vangonotanga futi noise handiti uyu bva kuti ndipe mari iyoyo nditaure navo ndobva watanga kutaurirana zvikanzi hamusadere mwana wedu hamusikuonera kuti matambudza mwana kubva makusenjichi uyu ari kuti mabheki ari papi ndatoti iro zvikanzi iwoka chingotora bheki usatomboteuka kana sure chingotora bheki utange kufamba nekuti munhu wawatiza waya wati kubhazika akangozviona kuti wadzoka futi ukuzvifira ukutozvifira izvozvo ndobva ndaningirikira ndobva ndangotora bheke ndatoti iro neriro nerororo papa nezimona kuti mabheke nemabheke matatu mamwe anga aripo bva ndatoti iro neriro ndakangokweva ndikati radambuka rachapwanyika bva atoti kana usikagoni chitongoshingirira handi ndobva atanga kundikweva uyo ndandabva neupozi akati iri akadai uku akandigrebha ruoko kudai akati usatombocheuka nyange kanzi iwe usacheuka handi chiti iwe ndokupuwa kwandikaita mabheke angu. That was my worst experience yemujoni. Andikurana ndakarwadziwa ndasvika kuya baba vangu vati pa 50 rands wazonditi saka alright passport yacho une mari yacho yekuti ubhadhare madriver acho here kuti ubhadhare paboard ndikati handina mari yacho yese yatopera zvikanzi alright don't worry so wakagara papi mina ndakagara kusuro vati chibva kusuro kwakagara wewe nechepedo kunoku ngandibho kana une mari yechikafu here ndikati handichitoina nokuti ndatoona nestress pamwe yacho biwa uko nevanhu vacho ndiwavo zvanzi alright
Wedwe ndakaita 2 hours ndakagara mubhazi umo ndichizhamba. Ndaingozhamba ndikafunga kuti nhai Jehovha, chii chaitika nhasi kwandiri mukati meupenyu hwangu asambosangana nemadhuna mutuna akadero. Ndakarwadziwa ndakachema vangwari mubhazi kanzi wafirwa here. Ndingavaudza kuti inini vana biya vedu vekuzimbabwe ndo yavanditamba. Vekuzimbabwe kwete kuti vanotaura chirudzi, vekuzimbabwe vabiya vedu ndo vakanditira utsinye to that extent. Handiti ndakarwadziwa singamboiti. Ndokuti pandaita sei ndokubva tasvika pabhodha pepe baba vandibatsira vaingoti uri kupi chasani changu. Ndobva ndaita sei ndovapa passport yayo. Ndobva vatonditi vaenda kune mamwe mapurisa vaita zvavaita vandibatsira kuti inzi ndadzoka munyika because vanga vakaita zvisiri izvo. Ndabatsirwa pepe, ndabatsirwa zvakanaka. Pavaibva kuti unongoita passport yakadai nekuda kwei. Handiti ndati haisi mhosva yangu, imhosva yevanhu vakanga vateera navo. Vatoti ngwana next time usaita passport yako zvakadai. Iwe ngwani mustudent unongosita passport yakadai sei pawazozvigadzirisa. Ndokupera kwazvakaita. Ndokuzokera kupi? Ndobva tadzokera kupi kuHarare. Handiti saka ndostori time yangu yese nekuzobuda mujoni kwandakaita kuzokera kupi kuHarare. Manje next Friday ndinouya nemadhuna mutuna ndakazoita inini. Ndokureva pandakaresha ndinotaura ndakaresha. Pandingasinawo kuresha ndinotaura ndandakuresha nokuti I'm not perfect. Hakuna munhu ari perfect pano pasi. Next week ndo yakaoma nokuti ndakaita madhirama ekuti nonga Satani anga akuchinyatsa kufamba manje. Ndakudzokera kuHarare uko ndakuita madhirama angu ikoko. Ndakameka kuti aikubika kudaiwo kuti ndichibika madhirama ya aibatanidzira kumatemporary teaching kwandikazoinda kwakafamba maSatani ikoko kukuikira kwacho ikoko kumatemporary teaching. Aiwa kwangu akaoma handikuri vanhima. Saka ndiya ndikudzoka nayo nokuti kutemporary ndakusvitara kagozi ndozvati kune mumwe munhu ogona kuzouya nawe goroti iwe wakadaiwa yekutemporary teaching iyo ndakazodeita manje ndadzokera kuZimbabwe iyoyo ndinofanira kutoitaura iyoyo nokuti handidi minana kumberi ukoko. Ndozoti kune mumwe wacho unogara uchindisitoka kuti akangozvifunga akangobata foni anogona ngotanga kufona panhamba kungokuti uri same pana. Aida kutondirova munhu iye ndada kurohwa. Ndada kurohwa vedu kutemporary teaching ndada kurohwa. Ndinonga spirit yemakuhwa yange ida kutanga pandakazobva kuJoni ndadzokera kuZimbabwe. Ipapa pakuda kutanga spirit of goa list kuda nyaya dziya dzazoda kutanga ipapa. Handizozivi asi pane zvakaitika. Ndada kurohwa ndakurova shuwa ndada kurohwa asi ndandichazondaida kunyatsa kufunga kuti uyu paakazondifonera chichidzoka kunoda kurova chii chachaitika. Because ndiri hongo ndaida kubarohwa manje izo zigadziro zvada kurova. Uri kupi dzikatsvaga nhombo dzangu dzafura hapana ngari nezibhesi zvandipudzaka dzokakuna zvazvida kurova nda kuta kurova dzokautaura zvokotaura. Dzokera mupedzerani vanhu vako ikuku. Ndikati nonopingani ndezvavo zvikanzi iwe zvokuti nditasira mai ako anenge ambasa nazvo dzoka kuno ndoda kukurova. Ndada kurohwa ndanga ndatoresha ndini ndandajoina crew isiri iyo. Ndokudzoka ichikudzai kuti ndada kuroverwei. Handiti asi ndangosa chimwe chitaito chikatisiya nere. Anyway, saka ndati next week ndodzoka nestory time yangu yetemporary teaching yandada kurohwa. Imi nyaya dzevekera dzemanhu achikuita step by step here. Nyaya dzemarelationships aiwa nyaya yangu yerelationship isecret. Mboza pane vamwe vanhu vanonga vatingadose vasikamwe kuti kana kuti ininiwo personally pamwe ininiwo hangu ndodamboti nditi miromo yangu uvharike panyaya dzevanhu. Pane vanhu vanogara vachindibvunza kuti unofanira kutaura story time yako yerelationship yako kudana nani. Handiti izvizvi zvonesa zvoda tambogara pasi
abantu handiti ka zvodata pagara pasina abantu towirirana tonzwisana kuti chii but manje pauyuyu story time yedu yange yanhasi yatopera ndakutongokuudzaiwo tumahinzi hanza tiri mudeni iwe shamelisa iwe kana wakaskipa ndakaita story time yekuti kupoza ndaroorwa yange iri relationship yandakatoita yeshua handitomboreve nhema vamwe vanofunga kuti inhema because maybe matauriro andoita ndikaita about 2 ndikati imwe futi yekuti online dating yakaita went wrong ndakaiita kare kare ndodzandakatanga kuita say adlife excuse me saka adzema uyuyu dzema past relationship yangu ndakataura saka pamwe ukadzokera kuma live stream ndakatanga kuita ndonyaya dzandakatanga there's a reason why ndakatanga kutaura nyaya dzakaita seidzodzo because ndaiziva kuti vamwe vanogototanga kutaura zvenhema of which inenge iri story yangu handiti saka mandati regai nditange kutaura zvinhu zvandoona kuti izvi kaizvi pamwe munhu akazotaura inobuda nenzira isiriyo saka regai nditange kuitara ndega ndodzo story time dzangu dzandakatanga kuita idzodzo the current one manje hazviiti kuti nditaure nezvake ndomurespectawo kuti iye anondirespectawo kuti ita hako zveyoutube yako handiti zakawandisa kanhai wediwe david zviri sei dzakawanda 3 hours ndenda kuegera ndoita mastage karega ndiende kumashure ariko amalive munongoita kumalive stream mamwe acho zvinozoitika ndochinja zvimatitle kuti ndiwanewo zvimasenzi nekuti ukaisa title isingaiti ivo vanhu vepanapa vanogona kusaiita kuti iwane mari saka ndinongoisawo tumatitle twakavhuna ndozvandakuita mamwe mavhidhiyo iko zvinezvi kungonzi zvinzi yakaita sei hanzi Zimbabwe development zviri sei development academy zviri sei alright hint imwe hint manje mende kupeka hint amuona mende kupeka hint that is story time yecurrent one handikwanisi kuita sei kutaura ndisika but pane one story yahandipumbira kuti koiye ukamboita sei uchazoitaura rini that one manje zvoita nezvekuti ndakamuti kuti nditaure nyayo handidi kutaura iye asiri around me paproximity yachoni because ndikatanga kuzotaura ndozobva ndabvaruka saka handidi izvozvo manje handidi kuita sei kubvaruka ndomurespect saka ndoda kuti panenge ndinayo manje ndovatanga kuita story iyo handisi kuti ndokuratidzai asi ndoda ngoti ndizoti ari kuseri akagara papo ndochitaura sindichasei ndizova pekugumira handiti that is story Jehovah kudai pano pasina mwana vakangooma tingoriwo imwe character vanhu vashironi kudai handizoti kusheuko kuna vanhu vakaita sezvandoita irini handidi kuri vanhema kudai iyo story mukaihwaka munokuvara nekuseka kuti ende chironiwo unotopenga kupenga kuti hwi handiti hanzokorora online ndiye tangatise iriko dzokerai kunhingiriri kuya kulive stream ndikatoisa kana pafacebook futi ndakaisa iripo munoiona iripo vedwe apa isitatopedza yanhasi gaba tatangopedza ndadangopita conclusion yekuti kuzopedza kwandakaita kuzodzokera kwandakaita saka apa takuchidzokera kupi kuzimbabwe kwandakazonita madhama angu andoda kurohwa ndiri kutembera tichinga ndakazokera futi kutembera tichinga saka ndokwandoda kuti titaure next week Sharon Samboise mukomana wako public ibi zveshuwa hai ndomurespectawo kozvikafuma zvakapera mangwana unozoshawa ndakutotaza mukuzvona handidi iye ngozi anenge achiona veduwe anokuona kokuribo asi anzi unoya next week here every Friday kandi ndo patinoita live yedu ngomana handisi kumuisa panapa kana mukana ndamuisa mina ndikudzai maisira nda kumita mukana ndamuisa ka ini ndi face yangu nemuchiona ka but yake ndinenge ndakadzima ku Facebook kwese uku mukuoni uku ndinenge ndakaita chikatuni iye andozviziva ndikamuposta kana ne mistake ka raba face yese vanhu vanotanga mosa zvinoita vanhu manje ka vanhu vanotanga kutaura zvekuti ndomuziva kuti ipa mwana ngatori vanhema handidi ngagara ari kuseri koko story bo zvakadiri isusu tiri right takadiri ngagare ikoko zvikanzi wisdom saka atori aiwa hauyi mukomeni anongoonawo nyarara achingoseka zvakachinda but like dzandotaura dzese ka anodziziva dzese saka anenge akutoseka achiti apa pandiri kutoziva kuti wakutaura nezvanhingi handiti ka nyaya yako kanzi
kumateresi aiwa ariko kumateresi ku zvikanzi achidzivirwe ivesi aiwa munoda kutanga kutaura zvisizvo aiwa kana saka munonditevedzere nhingi kuti nekuti nhingi akaisa ini handisi iyeke ini nani ndonzi Sharon Chipomanzvera nandidi zvokukopera munhu kwauti yekera kuti nhingi aningirikina aisa wake aiwa bodo kana ngazvigare kuseri kokwa ndofunga mupererwi nenyaya yamuri mesi handizivi pakukanzi muzimbabweni here yes muzimbabweni zvanzi inga agere zvake nesipaki yese haivi muzimbabweni munhu wangu inini mukomana wangu muzimbabweni festoisa zvidhori aiwa ini handisi chidhori ndinotoenda pepanenge pakanzi irezi ndoireza kubva apa kubva muhuro infact because mwana kana kuti huro ndoizivai saka anekera andomuvhara kubva umuhuro kudai sokusvika kumusoro kuko iye anatondiudza kuti apa wasosirira pakati waonanzi saka tinaye here ari komenti hakomenti anongoona chete akanyarara achiseka zvake hakomenti asi kuva pari pasi hakomendi kouya wakamisepi upi iwe Sheli Thomas waunova upi waunoti uya zvikanzi ukaona munhu wokuziva kubva umuhuro kudai zvino nanangoone ruoko pane munhu angaziziva ruoko aiwa makuda kutotanga kutondiyekera kutondiinvestigate handidi Sheli Thomas haumuzivi chamwari hauzivi secret hombe but ndine story time yandofanira kuita yayo inini ndini ndakaita inini ndini ndakaita story iyoyo asi ndaita story iyi yaizoinvolva iye mufesi wangu uyu kumberi Thomas, imimi kamira munzoka unoziva ini respect vanhu but imimi veZimbabwe Zimbabwe Football Development Academy moziva I respect you zvisingamboiti zvenyuka asi munombotaka kufarisa kanga ndisingafarire so moziva motaka kufarisa so apa muri munhu mukuru futi munofarisa imi baba imi ndokuzivai zvangu nai hanzi tsomu moziva kuti ndakutosvitira ndichitaure vanhu vanozimba wati kana ndisikakanganisika vakamboapproacha kufacebook vandiapproacha kufacebook hatina kuwirirana pakuita sei pane zvavakandirequesta kuti titi then pavandipa imwe kera proposal yavakaita bva ndairamba manje ka ndobva tablokana because inini kana munhu ukataura nenika I believe kuti kana uri murume wemunhu usandiwire kuinbox kwangu uchiti ndikuda madigits uda kutotaka zvokuda kutamba neni iwo uri murume wemunhu mukutoitana sweet love nemunhu wako woda kutotanga uda kundipinza paequation yako imi muri paFacebook nemunhu wako handidi. Number 2 wapedza kuda kundipa proposal yoyoyo wonditumira zvinyadzi ina handidi iyo vezimekera ndimi. Number 3 monditanga nditaura zvachizhanje muda kundirambisa mimi handizvi vari kuda ndobloka sei ngavaende zvavo aiwa ngavaende one yekera right bayai zvenyu aiwa bayai endai hey ndinorespekta munhu wese one usatondirespecta ikoko wari kutoitawo saka inini ndingirikini ingandotaura about everyone one saka zvaThomas Jizhan zvapinda bayai endai bayai vatori mufuti murume mukuru baba yavo mukuru endai ikoko munogara nevamwe harawa dzenyuko hanzi taura hake murume wemunhu ngaagare ngavagare kuvanhu vanongoda kuuya kuzonditapa kunoko ofuchi manje zvezvoitika vamwe vacho anenge asingaziva kuti pamwe ininika dzimwe nguva nechoseka nauyu tichoseka dzimwe nguva tikuinbox pamwe iye ndianondipindura ndikuri vanhu vangu but dzimwe nguva saka zvakuti vange ini ndikutsvaga varume paFacebook ina haimbozvifariri kana kawani nai sengewo uyu veZimbabwe wati kamene ndikudze zvenyika vakanditi zvoni ndoda kuti ndiite manager wako ndoita publicist ndo pandaizotaura zvangu pepe ndikati aiwa thank you so much ndikavati no
nigirikini andisi interested kuti ndinge ndina manager uye zvepublicist ndopapa ina handitauri mazita evanhu ini handitombotauri kana kuti munhu akandivinga kuinbox ndotanga kufumura munhu kuti ningi andi zvakati asi baba vandavataura because vanoenderera zvisingamboiti vakandibvirira kare vakauya kumessenger vakabva kumessenger ndikavabloga vakanditsvagira nhamba dzangu vakasenda nhamba dzavo idzo vapedza vatanga kunditumira zvinyadzi futi zvimavhidhio zvezvinyadzi ndikavabloga apa pavanouya vachiposta ndaivasiya nhasi apa pakuda kutanga kuda kundiitira dhirama rekuti ini ndinzi ndiri musekoya naThomas imi mundisire ino ndotori nemunhu wangu pane asingadi kupinda mumba ndidi zvokuasociatwa nevanhu vavanhu vaweni anyway mamoko magreat ndapapi zvikanzi let's celebrate zvikanzi ndapapiko zvikanzi aiwa ndavabvisa vainda handidi maproblems not that kind of a person wekuti unoda kundiunzira drama kana kuti munhu anouya azondituka ndotoziva kuti pane vanhu vakambondituka chama-life but handina nguva yacho nekusora nditasei it's another topic as well vanhu vanotamba mutambiro usiriwo handizvifariri handizivi but I just feel kuti thank you ningiri apa tangoita idu chatting baba tangoita chatting azikuita iwo tekonondipengera chamwari anyway tangoita chatting handite 5 minutes chatting ndobva ndabuda because ndinofanira kurekodha think about 2 videos nezuro handakuita mavhidhio because nezuro tatine activity yange iri teachers day yekunoku saka vanhu vese vangu vakapfeka zveyelo imi vakapfeka zveyelo manje hanzi lisi unondiza vakapfeka zveyelo vanhu vaivabva vanzi handimaona zvibhachi zvangu vakapfeka zvezva kunoti Monday rekandikudze uniform yedu Monday tinopfeka ma-t-shirt tinopfeka top ye-white nemasiketi e-black vekunokwana uniform yavo Tuesday tinopfekawo mazambia iwo aya anodonha aya nezvemunomnyika Wednesday tinopfeka futi imwe t-shirt yakafanana yemunhu wese Thursday tinopfeka futi another t-shirt inenge yakanyorwa zvayakanyorwa futi everyone Friday tinopfeka futi imwe t-shirt imwe kala futi everyone saka kunoti kana waitenga hembe kare zvakatobhaja hembe dzachizvati dzongogara muwardrobe hakuna kwanodzipfekera kushowa kuti unokwanisa kutomupfekera uchinda kana kumuwa musi wemugovera nemusi wesvondo chete zvese vakazvivharisa vakati uniform saka zuro manje vakaita sei in fact vakati munhu wese anofanira kutenga top yeyelo vedu vetop yomoziva tinoita mari chitopu choga kune munhu wavo wakahaya unodhizaina kuti unobhadhara $50 according to size yako vanhu vaya vadoko zikamboiti chimucheka chinopinda pavari kachitokotoko zvokuti pamwe kunobhadhara less than $50 inini nekureba kwandakaita uku ndaitobhadhara kuma$60 kuti ndisonerwe hembe iyoyo ndozvakaitika ndobva ndikati andikwanisa hangu ibhadhara hembe iyo kosi vanotanzi inogadzirwa nemucheka wekotoni masiketi aya ndobva vanomatenga ndikati akana izvi ini ndichizvisiya manje ndinofire ndinopfeka dhirezi rangu ndine yelo vakati unongopfekera handanga yabasa ndobva ndozvatakabva tapfeka zviro tanga takaita yelo takati tiri more than 60 schools dzanga dziripo panga pakaita yelo imi hanzi mari zhinji kuti vekunoku vanoita macultures avo manje akasiyana needu yekuzimbabwe vanokoshesa zvinhu zvavo kukanzi kune birthday raking vanogona kuti blue chikoro chese tinenge tiri blue vakati pingi chikoro chese tinenge tiri pingi kukafiwa takaita gore rese tichichema mambo emunomu gore rese kusvika rapera hakuna munhu aipfeka chinhu chine makala waipfeka black gore rese ndo mutemo wavo wemunomunyika ende tinozvirespecta nekuti ndo zvavo anyway but how are the living going zviri nanewo but ini hazvichandiitiri ndagarisa kunoku ukudzoka riini chero ndikudzoka muna April but kunoku handatigarisei ingakaoma kunoda like kune mitemo yakasiyana zvimwe ndichazokudzai ndadzoka ndinozogona kutapwa kane vangu kunoku ndotapwa ndonomhangarirwa kunoku vakasiyana nekuzimbabwe kwakuti unototaura zvaunoda uchikekera uchita zvokukatuna kana kuti mambo hakuna izvozvezvo
kasonodzi for the meantime ndiri kudzidzisa ndodzidzisa kuthailand kwete kuchina. Vamwe vari kufunga kuti kuchina. Ndiri kuthailand ndokwandiri. Handigari mubig city, ndinotogara 10 hours away from the big city, but mangwana ndiri kufunda kuenda kupi kubig city. Ndikuenda kuBangkok mangwana. Ndichadzoka musi I think musi weTuesday ndendadzoka. Zvikanzi naye usadzoke aimi pane zviri kuitika zvikanzi so are you going to see you permanently? We'll see, tichaona. Sister Lois kuti zvake zvakamira sei, tichaona. For the meantime handichadzoki kunoku. For the meantime handisi kudzoka kunoku. Pane zvandinoda kumboti rongei zvishoma shoma. Andiko nditengerewo tiketi. Ndatoone tiketi rekuenda kuZimbabwe. Handiti ndosaka ndichiti munofanira kumboona kuti maadzi handitika pamwe mari dzematiketi dzinokwana zvikanzi sodzoke kuZimbabwe. Ndoshandisa zoo. Hani pane zoo yavanayo here vasikana? 5 minutes dzedu dzakutokwana kababa dzechitchat ndiva ndabaya. Tine Bangkok ikokogara watisiya vavi. Ndinokuika ndikapedza ndikakata panapa ndikufanira kurekodha I think 2 nhasi. Then mangwana ndisati ndaenda kunotora bhazi rangu ndofanira kusiyawo ndarekodha. Hamumbondisuwi, don't worry. Zvinhu zvese zvangu zviri sorted. Don't worry, hamundisuwi. Munotondiona, mune muchondiona, zviri sorted kani. Don't worry. Record nesu. Zvikanzi ngaiwe. Oh really? Mukuchata rini muchidedzei ndinouya zingamboiti. Ndinouya. Actually why are you heartbroken? No, ndidedzei, munondidedza kumuchano ndinouya ndichitokuza kudeso. Hamakamboona zvezvoita kuti mozi unoziva kuti ndakazviona pane chimwe chifoni changu sokuti dzimwe nguva mamwe mavhidhiyo aya handizivepo ndakazoverenga mitemo yavo. Vanoti hanzi dzimwe nguva paunoonekwa vhidhiyo aya anenge asiri available. Handitombonzwisiwo mutemo wavo. Saka mutemo wavo handitika mitemo yavo yavanenge vavakuwekera. Bamwe ari kumhanya makomenzani. Handisi kumbokomenta zvemukomera. Handisi uye kagutu ndiona. Alright, kwandakuzvimi chakuudzai ndepanichaenda kwagutu ndokuudzai. Kwagutu itori automatic kuti lese ndikasvika sanhasi kumba kwedu mahare muya pamwe after 2 days ndoenda kukwira bhazi. Ndoenda kupi? Ndoenda kumusha kuna mai vangu nababa vangu mbonogusha mabarwe. Ndozvanoita izvozvo ndichirya bora ndichimboembera mai vangu. Tichasvika pane zvandiri kuita. Handakakuudzai pepe kuti pandiri kuenda kuZimbabwe handisi kungonogara chete ka. Pane zvinhu zvandiri kunosvika ndichinoita. Saka haisi kuti ndiri kubva ndabva paonline. Pane zvinhu zvandiri kutobva ndichiita zvandiri kusvika ndichinoita. Hanza kuna mabarwe kwedu vakadzvara moyekera. Kwedu vakadzvara kunhingirikini vakadzvara kuwekera mumagadheni. Aiwa the PA ushamwa zvekuti maboyfriend, don't worry about that. Ndichakuudzeka ndizvo zvichakudzokera kuZimbabwe. Nyaya dzangu dzine mastages ka. Takabva kumapurazi kana makatarisa malive tine mastage izvi takusvika stage ekuThailand ndachapinda. Don't worry about that. Zvikanzi mombodya ndida kunorya ndiguru kwendwa pira panenge ndaita kugocha mabarwe memwe muti wemagwavha kauya ndichakutenderedza ndega kudai. Apa ndasingadyi zvemukati ndaingoda supu yemakanda ndozvandaingoda. Uchione mugadheni ndodai mumagadheni ikoko ndo handei ndichida. Zvinei zvatotova nyaya zvose ifanipo pano. Zvikanzi as long mavhidhiyo nechiunza hobho tichatounza futi zvinhu zvakasiyana siyana notification kuti live. Asa musi kumaona notifications ndinoisa but ndoita announcement pano inonzi community tab. Hanzi chiya pa zvakambana nziro nzungu dzakaita sedzakakwatiswa. Dziye manje ndichisvika ndichiti mabarwe ari pamoto hari zigari ziguru roita sezigate riya rine chikwatawo nenzungu riripo. Aiwa zvinoita magwavha ndandomaita memanjika ndoti ini ndoita sei ndochingorya makanda aya kuzhinto handii chingorya chete ndichitsarida
zvanzi uchiverenga hanzi ita uchiverenga zvigumwe zvokurwadza Priest ndaiona but yaukurayanzi my data rapera things iribo things ipapa tangoita machat kana zviudzoka here kuti handichadzoki kuno kundakubva kuno beta shoka kana mauya tora rapi ndinechashoye kuti chii nhai chimbondiudzewo shoye ndiita ndeye kuti chii handitozivi wedi kuda kana ndasvika ikoko kuzimbabwe like pamunoona pepe achibuda maads ka ndo pandinichionawo tuma 2 cents saka vanhu vakaramba achionawo ndo inokwanisa kusvikawo $2 $3 ndo kwana kwandinoitawo cheuviri ndatizinzungu ndikaisikanicherodaroka isatopedza nyaya shamwari meli about ed okay maads ndo aya yekuti pamunoplaya video ka mukamaona mukaskipa ndikutoshayiwa mari manje kana mamaona achibuda icho muinai munotsvaga kana chokubika masiya achitenderera chiinda ndo pandowana mari papapo anzochaona onai vedu onai ndiwanewo choviri ndiwanewo pamwe kuti ndingatengerawo mai vangu chibhasikiti handindatokuzai ndikadzokera ndinotogura bhazi ndichinda kuikira was a good idea. That's your points. Okay. Okay, now I understand. All right. Bye. Now gonna be iribo. Anything. Marakara gatotamba. Iribo. Then chifuti mwe bo monster maads atikwanisi kuona cause kuno data. Muri kupi mimi ano mbungo. Musaskipa ndokuti ndo pandinda say pandinichiwana tumasenzi mukaskipa ndiwani manje ndobva ndatoshaya kana sendi racho musaskipo musaskipo please Canada zviri sei right nachitichi ndikabva panapa ndoita sei ndo pandobva ndaita sei ndiperekedze ukatikazi ndosvika ndikadzimwa ndine ruzhaini ndinenge ndichingoimba iye vari kuzimbabwe vari kukombilana nedhata thank you matabasa maona thank you so much handi kuri vanhema ndinonzwa kufara zingamboiti ukaona mavhidhiyo angu achisvika pa3000 pa4000 maviewers ndinonzwa kufara ndinobva ndaona energy yekuramba ndichita mamwe zuro nanga ndakanyara ndakasvika pakuvata ndakavata ndandikanyara singaiti excuse me vanzi saka nai tatozotaura nyaya zvepaya tatozotaura nyaya sepandise kuzokutamba sekusheka saka ndo nyaya choni saka ndakati apa ndikakata ndoda kuita nyaya dzani mira idzi inyaya idzi ndakakangawo mabhuku angu andonyora idzi inyaya dzandanyora apa pachibheke chandabva nacho kwandabva idzi nyaya idzi dzandanyora because ndazoshaya ndanonoka kudzoka kwandandainda hanzi pray for us usati waenda bless us please right ndinokubulisa but ndoda kuta sei ndoda kunikirikira ndoda kuzita mastori aya ndapedza chi mastori angu mastori times handikufana kuita aya ndabva palife panapa ndo handikufana kuita handitika fana kurekodha 2 hanzi ingwa ikwe akuda ndokwaza kutosvika kana 12 o'clock mirai ndichiri papo mira ndimbokudzeva vasikana kuti mofana kuona maadzi aya ndikuda kwei handimaona kuti izvozvi 11:45 dzeusiku ka dzimwe nguva ndovatana 2 most of the time dzadzandosvikanda tumavhidhiyo kunongu dzenza 2 o'clock dzemakuseni ndichiedhita kuti ndinganimboedhitira vanhu shamwari dzangu dzionewo nyangwe ndakanyara ndiri nchingoti sei ndinongorekodha saka ndida kupai mahints handitika ndokutaura neenzo ashawo ndotaura nyaya enzo ashawo netimaki yemakondri kuti akabva kuchili sport yake iya ndotaura neyani yemunhu wamwari java naango apatani vaya ndizoti vanonzi apatoni oro ani totaura nyaya yabound lisa handitika toda kutaura nyaya yabound lisa totarisa pane nyaya imwe yatinashe mutarisi pane imwe nyaya yani yakanetsa kutwitter uyu anonzi handiko zita rake waivhoni maposta wakabuda unaekera una unonzi angoro ani vaive roland handitika twitter zvakare iyoyo saka anotobuda ari maviri totarisa nyaya yeuyu apa imwe nyaya yani koko totarisa nyaya
yemaresults akabuda mandikalendi yakabudisa yekera yayo yakabudisa vanhu kwanzi matop something iwayo totaura nyaya yeuyu yekuti pane chimwe chipendi chandaona chanzi chipendi chakashata zvamaishata izve chipendi ichocho handidi kureva ndima chakatengeswa neyekera chakatengeswa neuyuyuyu inonzi nechikuyi ne37 yekera 37 miliyoni ndikati munopenga munotopenga ungatengesa chinhu chochocho ungasati mwana wegrade 1 akangobaya akadai so x kwatonzi 37 unless chinhu ichochocho changa chine goridhe mukati handipesha kutaura nezvacho futi imwe ndoda kuzama pane imwe ndoda kuramba ndizoresearcha apa ndeyekwamadhambusa saka ndonza nyaya dzandasei anyway saka ndakukata because dzakuenda pa12 midnight ndikakata ndiba ndatanga kurekodha asi mazvihwa kuti ndinovata na 2 am maimwana almost every day ndo time dzandopedza kuedita izvizvi ndakukata 11:47 saka ndikakata ndotanga kurekodha panichazovata zvokuti akadzingwa nandizivi handidi kuti zvasingambozivi handitombodi kureva handizivi kuti wakadzingwa yakati hana kudzingwa ndoshuwa handizivi. Anyway, bye bye. Regai ndiende kunoekera ndiende kuno nditange izvi ndakukata ndakubvisa foni ndoisa chikamera changu nderekodha. Stay tuned ndikuisa manje so andika bye bye. Matiri kunamatire Mwari vanhu vese vanga vachiona pano nevamwe vazobva munamato usati wasvika Jesu ivaionawo vaite kuti vaone mari dzakawanda mumabasa avo mumabhizimisi. Mwari mabasa avo emaoko aya makomborero eJehovha. Vese vari kutsvaga kuda kuenda kuabroad vari kuda kutsvaga kanya kuenda kunzvimbo dzechikoro idzi Jesu vana vakapasa kuZimbabwe ndati please varopafadzei vana vakapasa kuZimbabwe ngavawanewo nzvimbo madhokotera vaone mari dzemaschool fees. Handiti munamato wangu wapera Jesu iveonawo vanhu vanhu ndavasavarwa zvivharo Jesu bvisai izvi zvivharo ngazviinde iko out handiti munamato wangu wasvika watosvika izvozvi iniwo zvakare Jehovha pandiri kubuda mangwana ndichifamba nezvikerekere zvimabhazi zvimugweche zvekuno Jehovha 10 hours is not a joke please Mwari ndiropafadzai ndisvike kuJoburg ndakuti kuJoburg ndisvike kusiti nemalights anoti ngandungando kuti ngandungando mune zvakanaka handitika tatosvika muchi zvaita munamata wangu unotosvika zviriyekera munamata wangu wasvika iwoyo handisika watosvika munamata iwoyo zvisingabeti Mwari pandiri ndandasiya futi Jehovha pandiri kuti ndichizoti ndichidzokera kuZimbabwe itai kuti iwawo mabasa acho ari kunzi nevamwe vanhu hakuna vanhu vari kufa nezhara hakuna kana chikafu kana chii. Mwari handizivi kuti vanhu vari kuZimbabwe vari kurarama nemunyu nemvura here kana kuti vari kuryei. Vanhu vese vari kuti kuZimbabwe kaoma vari kuryei vanhu ava vari kurya munyu here. Vamwe vari kutenga mota vari kuZimbabwe koko vamwe vari kutenga dzimba vari kuZimbabwe koko. Ini Jesu ndinotodawo imba iyoyo ndiri kutodawo mota iyoyo kana Vitz zvayo kana Toyota ndisingazoizivi Toyota kuti yakaita sei asi ndiri kuidawo. Munabata wangu wakwana right. Amen ndatovharisa munamato zvaita kama zvinzwa kana ndakunamatira mose ndikazvinamatirawo futi inini kuti unamata haudi serious ndosaka usingazoyekere unamata haudi serious ukaita serious ndopaya panozonemba mabrother kuti inini ndiri mfundisi ndiri brother wakati inhema vese vanoenda kwana papa zvisi zvavari kuda ngazviite Mwari. Vanoenda kwana papa vanoenda kumapositora vanoenda kumaroma vanoenda kumaziyoni zvese ikoko kana vachiti ndokwazvinoshanda ngazvinge zvichibudirira zviriko. Vasingaendi kukereke vachiti mumba mavo ndo munobva maprayers nemairis yesu zvese ngazviite. Saka munamato wangu watochiga ndakanditorevesa ipapapa ndakanditorevesa zingamboiti vanhu vanenge vachiti usadzoka kuZimbabwe usadzoka asi vanenge variko zirive wati pako isu
Mwari uraiti vamudzimba vari kuda dzimba vari kuda Mwari pane vanhu vasiri kukwanisa kupinda mudzimba izvozvi vanzwa nekutambwa mateni noti Jesu vanzwa vari kungoramba vachifambirwa neshoka zuva rose nemota dzichipiswa petro vachinzi ndiri kuuya kuzokuona asi Mwari vanhu ivava ava havasi kupiwa puromisi redheti rekuti ndinoda kukuroora kana kuti uyu marry me itai kuti vakomana ava ngavataure vedu weMwari ngavataure panguva ino Jehovha uyu marry me ngaabude uyu marry me ngaabude nezita raJesu vaya varume vevanhu vari kuda kuda kuvasikana vachireva nhema kuti havana kuroora Jesu bvisai nhunzvatunza izvi garai nevanhu venyu ikoko Mwari ukuwo uku vasikana avawo ava Mwari ngavange vachinge vakavimbikawo nevakomana vavo vachifambawo zvakanaka dzimba dzavo dzinge dzichimiswa nezita raJesu vari kuda michato Mwari varopafadzei michato yacho ichinge ichiriko ikoko kuZimbabwe nango zvinhu zvakaoma vamwe vari kuchata wani vari kudziwa nepimari dzacho isusu vana Pongi nanaPorongi tisu tinodawo michato asi hatina mari asi Mwari tiropafadzeiwo amen right zvaita izvi we need you marry me bye asikana bye ndakuinda ndaiprayera ndainamatira munhu wese aiwa ndanamatira munhu wese namunamatira kuno wandasiya mbone wandasiya ndaita zviri fair next week handikangamwe ndinozomunamatira mangwana uyu ndichamunamatira mangwana aiwa sikana vaosina ndozorekodha nguva ivedu nhasi ndinovatana foo vasikana dei muchizondipawo kamari papepa dzedhiringi muchimbondiyekererawo muchimbondipawo na nyangwe $10 yepapepa muchanga pasinawo amen baye vanhu vaya ngavabve kana variko vakadero tazviramba nezita raJesu handitika amen so ndoda mabhebi asikana baba asikana ndakuenda baba ndinganimbotsvaga chii ndimborekodha vhidhiyo ndione masherere asikana aya zvakaoma asikana Gemini zviri sei ndakuinda ndakukata asikana mukundinyengera zviri kunakidza nhasi zviri kunakidza asikana nhasi ndafana ndambotaura nemunhu wese zvazvichinakidza bhabhai ndakuinda ndakukata